Hi guys, maswera sei. Haisi kuburitsa ma comments. Kudai chaburitsa kumberi. Amen. Haisi kuburitsa ma comments. Anyway, maswera sei guys, maswera sei, how are you? Haisi kuburitsa ma comments. I can't see the comments. Haisi kuburitsa ma comments pamwe network or what guys. Chingo share all life utege wako. Chingo share life utege wako. Chingo share all life utege wako. Chingo share life utege wako. Share life utege wako. Share life utege wako. Chingo share life utege wako. Timboita China nasi timbotaura nenyaya dzechina. Timboita China, timbotaura China chaizvo China chedu padiaries. Lasoda mbotaura nevasikana nemadzimai akanaka. Vasikana ava vanoumbiwa, vanenge vakaumbiwa zvakanaka. Vasikana vaya vekuti ma yellow bone here akubuda ma comments. Yes Grace anzawa ichanda akobhoa kunogwa kuna zviriko kutobhoa singaiti. Yes Grace if nuwe Lia Banda, how are you? Tegaine ma slay queen guys, timbonzwawo ma slay queen, timbotaura ne ma slay queen, ma slay queen edu. Timbotaura nawo ma slay queen. Hi my shanas, how are you? How are you my shanas, how are you? Tidambota China vedwe. Makambozvionawo makambozvinoteera kuti vasikana vakanaka, vakadzi vakanaka avapinde mudzimba. Vazhinji vacho havana kuroorwa. Yes, tinoti marriage is a blessing. Zvatinotaura nditi kana wapinda mumarriage muyamuya tinoti marriage blessing. Toti marriage izodzo. Ano zvatinotaura. Yesi chipo, yesi wini, yesi tototi marriage izodzo. But pane pamwe pekuti kazhinji kacho pane vanhu vakanaka ava, pane chinhu chandakaona vakanaka. Handika vamwe vacho zodzo vanenge vanaro. Asi zvinoita kuti vasapinde kana kuti vasagare mumarriage. Pane zvinhu zvakasiyana siyana. Zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti nditaure nhasi tichionesana. Nokuti time waits for no man. Tinozogumbuka hedu kana munhu ati akura akuti ini ndakura handina kuroorwa, tusanga kuti akaroyewa kana kuti ndikugadzirwa nana bankuru, ndakabatirwa nana tete vangu, but pamwe pachona hauna kugadzirwa. Handika pamwe pachona iwewe ndiwe wakazviroya wega. Guys, ngoitawo uchitega vamwe, guys, ngoitai muchitega vamwe. Chatsika mugadheni nevanhu nhasi chatukwa zvangu. Yesi Virginia matamba nazo zviri sei, ingotegawo vamwe. Andimoona. Unenge uchitanza ini ndakanaka. Saka ndichazoroorwa kana ndakuenda, kana ndakuda because ndakanaka. Time waits for no man. One, vanhu vakanaka ava vane ka pride kari mavari kekuti esi zviko ini ndakanaka ndorogwa anytime. Munoziva here kuti sometimes ivo vanhu vakanaka ava pavanosangana nevakomana tinotaura nyaya yekuseta mastandard every time kuti munhu seta mastandard paunenge uchida kuenda, that's good. But kazhinji kachona makambozvinotisa here kuti vanhu vakanaka ava vanoda vanhu vane zvinhu zvavo. Vanhu vakanaka ava vanoda vanhu vane zvinhu zvavo kudhara, vanhu vane mota dzavo, vanhu vane dzimba dzavo. Haadi munhu anomuvinga achimuapproach netsoka, achifamba netsoka, because anenge achiti munhu anetsoka ndomudi. Nezvandakaita izvi tigobatsira maoko tichava muri nemunhu netsoka, anenge achida kubuda muvhiri, ada kuonekwa achibuda motikari. Iye wacho pacho zvake haana mota, haana kana motikari yacho, asi ari kuda munhu ane mota kuti awanikwe achibuda motikari imomo. Animona. So zvinozopesa zvakuti kuti varume vakawanda vanongouyawo vachidarika, vouya vachidarika. Handika nokuti vachona kuti vazhinji vachona they are too much invested into material things. Vanoda material things zvokudaro kuti mari, especially mari, kana pasina mari uyu munhu andanani naye, kana pasina chakati haisi type yangu. Vane zvavanotarisa pamunhu time ichifamba. Do you know kuti sometimes ukaroorwa nemunhu anenge ane tunhu twake mumba imomo hamugariki? No, Mazi, I don't know how you want to take it. I don't know how you want to take it to time kuti wakashenda namudzimba here, but ukatarisa vanhu majority yevanhu vakanaka havasi mudzimba. Saka amene tinoda kuzozvitora sei zvakwauri, toda kuzviclarifya sei zvakwauri. Animona. Ukapinda mumarriage yesifari nemunhu wokuti unoroorwa nemunhu anenge ane imba yake, anenge ane motikari dzake, anenge ane zvinhu zvake. Most of the times be guaranteed kuti mumarriage iyoyo unenge usiri happy. You're not going to be happy marriage. You know what? At any given point, murume uyu panenge maokona nachiti anongokudza kuti buda wakauya nei, unobuda usina chinhu. Ndio unenge uri muromo unonzwa every day.
unobuda usina chinhu nokuti wakauya panapa usina chinhu. Ende zvichokwadi wakabuda wakaenda usina chinhu. Wakatoenda usina chinhu. Wakangonosvikawo uchingonopinda nebhegi rako. Ukaona imba yakatomira kudhara, makarongedzwa sofa, makarongedzwa firiji, makarongedzwa mubhedha chaiwo chaiwo, makarongedzwa headboard, zvese zvakarongedzwa. Iwe chakungonopinda chete mukati memarriage iyoyo. Do you think kuti you are going to live happy after mumarriage imomo? Pesi pamunofanana unorimindwa mukanzi marambara nhasi unobuda usina chinhu. Unobuda usina chinhu. Saka vasikana vaya vane tendency kuti inini ndinorogwa nemunhu akanaka. Ndiye anondiroora, ndorogwa nemunhu ane mari dzake, ndorogwa nemunhu akadai so, ndiye anondiroora. Kazhinji kachona vanouya vachienda. Ende time inenge ichifamba. Sometimes ngatidzidzai kuti uwane munhu wako kuti unotangana naye kubva pasi. Anoona. And the other reason zvayo iya haina kuipa kuti sometimes munoshaya vanhu nokunyengai. Because nemanakira unenge uchiitawo ukasvika pane varume vanenge vachitofunga kuti uyu munhu akadai so haangamboshayiwi munhu. Handiona anotori nevanhu vakatowanda vanavo haangamboshayi munhu azviti. Izvo munhu hauna. Vamwe varume vanotya kuti kuapproachai. Kuchokuapproachai nevakomana chako kunzwi kuapproachai nevakomana vanotya kuapproachai. Kuti uyu munhu uyu haaprocheki, hadiwi. Vazhinji vamwe vatinoona vakanaka mukati mavo mukamu hamuna kana peace. Hamuna kana peace vanhu vakanaka nokuti hapana munhu ekuti anenge achiti ndoda kudai, ndoda kuti ndigare naye mumba, ndoda kuti ndororane naye, ndoda kudai. Munhu varume cheche vamwe vacho vachitokona chitongofamba they assume kuti utorimo marriage. Nokuti wakanakisa utori nemunhu wanodanana naye. Izvo hauna munhu anenge uchidanana naye. Hauna. Ene vamwe vachitofunga kuti mutori nemaboyfriends akawanda because unenge wakanakisa zvokunaka kazviya zviya. Asi point yangu hombe ndeyekuti munosarudza, you are too picky and too choosy, of which that's not a good thing, a bad thing, but pamwe pachona zvinoita kuti musvike pakuti varume vanosvika pakukuzezai because they know kuti you are after material things. Zvinobva zvaita kutanga kuti hanzi kutanga nemunhu tave kumatave mam 50 here SIS MELLY. No, ndikutaura vasikana, ndati inga vasikana vakanaka. Handitika vasikana vakanaka sei vasiri kudzimba vazhinji vachona. Nokuti varume vemazuva ano zvinezvi vakutsvagawo mukadzi anoshaita something. Pride yavanenge vanayo kuti ndakanaka. Handitika ende munhu wese asi muligi yangu. Ndakanaka inini saka ava nzonzo chinze asi muligi yangu uyu ndingada nemunhu akadai so hazviti. Vako ndevapi? Iwo wapinda wadanana nemunhu ane zvinhu zvake. What do you have to offer? What do you have to offer? Wadanana nemunhu akanaka ane mari dzake and everything. You wapinda mazviri. What do you have to offer kune munhu iye? Zvinopesa kuti mazhinji madays ka vanodeta vanhu vanongovatambisa. Vanodeta vanhu vanongoyawo vachidarika. Vanenge vachitori nezvipuka ndipe mwenje kudzimba uko. Vakadzi vanenge varimo mudzimba zvipuka ndipe mwenje. Asi vanouya kwamuri kuzotamba nemi, vapedza nemi vokusiyai muchienda zvakadaro. Because you think they are not my class. Murume anouya ane zvese akatanga nemwe mukadzi. Ukaona murume anenge achiuya achisvika achikudai nemotikari yake aine mukadzi, murume eka akatota either ane mukadzi kana kuti akafirwa nemukadzi kana kuti akatodhifosa nemukadzi wake. Pane mukadzi akaita kuti imba iyoyo imire. Pane mukadzi akaita kuti imba iyoyo ive nefurniture mukati. Pane munhu wakatenga naye motikari. Iwe udangosvika uchingonogara motikari usina kutenga. Udangosvika uchinodrive motikari usingazite kabva kupi. Mbedha mumba makatishongeka udangonopinda chete. Marriage dzichakunetsai kuwana. And musandiudze kuti hanzi marriage is not an achievement. Marriage watoti hantika nokuti akuna munhu asingatoidi marriage yacho. Vashoma. Izvozvi right now ni anoti handida apa. Akawana murume chaiye waanoda andoti saka unondoora rini. Ukuna nehama dzedu rini. Nokuti munhu anenge achida kuita pake. Anenge achida kuita marriage yake. As long as ndizvo zvichezvo mili, as long as atengerwa vhudzi rakareba rosva kumagaro rekuti anenge achiposta pasocial media kuti I've got my bay. Atengerwa zvinhu zvinodhura zvoti anenge achiposta pasocial media kuti ndina bhai wangu ari kunoita zvakati. That's what they care for. They don't care. Munoziva kuti vanhu vanopera sesipo.
as we grow munhu unochinja. Ndikakutaridzai kudzara tichiri vana vadiki isusu taitopisa guys. Ini ndaitopisa ndiri musikana, ndaitopisa zvokutopisa zvokutopisa zvenguva iyoyo zvekwamaipisai chaiko chaiko. Ndaitopisa ndiri musikana. Tichitotyiwa ndonzi upi uyo ndaitopisa. Zvotikakuudza ikatodza mapikicha nhasika munotoramba. Asi as you grow old pane zvakawanda zvinoitika mumunhu unochinja. Unotanga kuita maringuzi, unotanga kukura, ndokusaka uchinzi kukura. Unotanga kuita mapikicha before and after. Unokura every day. Hanzi tichiri kupisa at 41. Well, kana muchiri kupisa at 41, that's okay with you. If kana muchiri kupisa you at 41, zvakanaka pisa yeni. Anmona, but muchenjera kuti muchapisa zvokuti vanhu varume vanongotambisa vachienda. Vanongotambisa. Pane munhu wekuti ukatonyenga kudai ndinototi uyu haisi marriage type, ndiri pano pakutamba. Ndiri pano pakutamba. Wongoitwa girlfriend yemurume womunhu yekuti anongoti kana akuda kuenda kumafunction, anonyera nemukadzi wake wekumba. Iwe ndiwo ndichipfeka tindi, wonobudikira public. Asi kumba kuna mai variko. Kuna mai vari kuronga zvinhu. Kuna mai vari kutovaka. Kuna mai vari kutenga zvinhu kumba. Iwe ungoriwo mupublic. Girlfriend yekuti ungoapia papublic chitongodzi igirlfriend side chiki yake. Time inenge ichingofamba guys. Ndio pai patisi toda kuzozama kuvhara kureverawo varoyi vekumusha kwenyu nhema paya. Pane vamuzorevera varoyi vekumusha kwenyu nhema kuti chokwadi varoyi vanotiroya ina ndisikwara murume handisi kudai. Imbozvoongorora. Chimbozvoongorora iwewe. How about you look for munhu wako? Antika handisi kuti tsvagarombe remunhu risina kana bhutsu kana takazodini anti kune vamwe vanhu vanenge varipo vanotouya vanotokudawo nemwoyo wese. Chinokaunda mu relationship rudo ariti. Rudo ndo runokaunda mu relationship kwete zvinhu zvanenge anazvo. Munhu wako kuti unouya kana usingafariri zvaanopfeka anti ini cha baby the kind of dressing yaunopfeka inamba handiifariri. Andiwana womupfekedzawo zvaunofarira. Antika motenga kuti wani mese imbotarisai muoneko zvino right now ndichida kupatanidzira. Vakadzi vakawanda vakagara mudzimba, vakateerera, vakaudzwa nevarume vavo kuti hauende kubasa, iwe unogara pamba uchengeta vana, iwe pana pando pako uchiona tabiki kotadini. Vabvunzei kuti havachemi here every day. Nokuti murume yakataura mashoko aya kudhara kuti ina ndiri mukadzi anoshanda. Mukadzi wangu achagara pamba uchengeta vana chita zvese every day. Zvichakanaka vachidanana. And as you grow, as you go along the way, hantika majaira namanje vanhu vanotanga kuchinja. Atanga kuchinja obva tanga kuudza kuti unokuita basa kugara. Iye ndakatogara pamba kuudza kuti munoita basa kungogara. Vamwe vakadzi vanongoita mari kuchitengesa chita mari. Wangoti pweshe fana kugara. Ungamirira kuti ndikuzoya neinsulti. Kwewe uri kuita basa rei? Murume yanenge akubvunza. But ndakataura kuti akakuudza kuti gara pamba. Unenge uchida kuri kwa Brazilian iyoyo. Unenge uchida kuri kwa zvakanaka musoro. But mari yacho hapana because isalary yemunhu wani. Iwe wakagara pamba. You're not doing anything. Murume akati gara pamba. Handiti uite anything. Musi waanonyenga. Ukantarisa munhu akanyenga munhu ane Brazilian akasvika kumagaro. Yes Lorraine. Brazilian akasvika kumagaro. Asi iwe urimo mumba. Haupiwi kana senti. Because ugere ndiri mai vemba ndochengeta vana. Brazilian inokuita sei handidi munhu anori kwaBrazilian anosonegwa Brazilian musoro. Unofanira kuri kwaneshinda kana kuti uri kwamafree hand. Munhu wari kunojola naye ndiye anenge ane maBrazilian iwayo. Saka pamwe pachona katsati tave choose kana piki antika even imini yo madzimai ari mudzimba and you have something to offer. Bring something on the table. Bring something on the table. We are wanting something oti ndabhadhira magetsi, ndabhadhira mvura mwedzi wapera, ndatenga food mumba. That way munopusha muchinda. 100%, 98% yevakadzi right now vari kuchema vari mudzimba. It's not because they are not vari mumba mumaka. It's because they are not doing anything. Hapana mari anayo, hana kana extra cent raanaro. Hana mari anoita mumba. Akagara. She can't even do anything because baba anda kubasa ndiva chachitengesa. You can't even chino pakafura mwana kutengesa ice cream. Haukwanisi kubuditsawo 5 rand 10 rand yekutengera mwana ice cream because you don't have. Wakamira tupera kwamwedzi ugopiwa. The same applies nemaslay queen aya. Vanongoti kana vapiwa mari dzavo dzanenge vapiwa nevarume vavacheno kuendanana navo. Vanongenda unotenga maBrazilian, unoenda unotenga bhutsu dzinodhura, unoenda unotenga zvinhu zvokublingisa, zvokuposta paIG. Asi makwani make hana kana senti. Hana kana mari yekuti anongodhipera nemumwe munhu. But ari kutsvaga munhu wekuti amuroore. Amuise mumba. Iye hana kana senti. Hana kana bhutsu yakambozvitengerawo ega. Chiti andakorokoza ndatenga bhutsu. Ndiza kungopiwa mari nevarume achidai. Obva ati ndinoda kunotorwa nemurume ane zvinhu zvake. Ndiyo ndati andiroore. Ane zvinhu zvake akashandira iwewe.
maslay queen vakadzi vakawanda vakanaka nhasi vanodanana nevarume vevanhu. Ndiri kunyepa here? Kana chinyepa chaiti ndiri kunyepa? Vanodanana nevarume vevanhu. Vakadzi vakawanda nhasi unoyu vanodanana nevarume vevanhu. Vese vazhinji vamunoona vanenge vachiblinga blinga, vanenge vaine zvimashopu zvimabhotiki zvakavhurwa nevarume vevanhu. Inside chiki yemurume womunhu. Musi wazvinopera kana business yedu ikasave successful zvavharana, back to square one. Wakuti vakumbodzokera mufield kunotsvaga foot the next mene, the next mbinga ichakuita kuti usumuke kubva paipa wakadavira because wajera kufandwa lifestyle nevarume vanema. Iwe pache zvako hauna chako, hauna kubasa kwaunoenda, hauna hasili yaunoita. Wakamirira kuti bei wangu achandipa. Bei wake ane mhuri yake, ari kuti kumba kwake, ari kuti kwauri. Mari yacho in the process haicha balance. What am I saying? Ndikutaura kuti kuma singles anozviti takanaka handika nguva TikTok nguva yekufamba handika do something for yourself. Musamirire varume ava vane mari, musamirire varume vane zvinhu zvavo, musamirire varume vane motikari dzavo kuti ini nani ndo wandoda, ndiwanga ndomudiwa ngandi haisi type yangu. Type yako ndo yakaita sei? If I can ask, which one is your type? Which one is your type? Iwe usati what type yangu unei, what do you have? Usati wati haisi type yangu andana nemunhu akafana neuya, iwe unodana nevakaita sei? Type yako ndeipi? Type ndosaka mchizoona vasikana vakanaka vazhinji vachona kazhinji kacho. Pane varume vamwe vanenge vakashika zvachona vana Uncle Roland vaya, unoona vakaungana ipapo vanozara. Hachatarisi sikomoto ku South Africa, sikomoto ku SA uya. And munotonyatsona kuti munhu anitori murwere, slow learner or something, munotomuona vakamutarisa. But beautiful ladies unoona vakaungana pana sikomoto because vakuda mari. Havatotarisi kuti munhu yaita sei kana taita sei. Asi tena wainyengwa nemunhu aida kukupinza mumarriage tinoita pako ukungochita isi type yangu. Yanga isiri type yako pawainyengwa nemunhu aida kuisa marriage. He was not your type. Nguva yafamba nhasi. Varume vaya vachakunyenga uchadi wakuinda kuna sikomota. Nokuti sikomota ane mari zvaiko zvinezvi ari kupisa. Saka ane mari. Saka you don't care, hauno mind kuti wadini. Kuti munhu yanotorwara murwere wofungwa sikomota kana makamutarisa guys. Ane ka mental disability karipo. Anotono kunofunya kunoiginwa zvokuti awane kuvatera sikomota kuti awane kupiwa something. But time yakauya munhu ari normal asingarware pfungwa, akatopfekawo trouser rakanaka real gentleman, akatopfekawo sheti yakanaka yakaainwa, akaiswawo bhandi rakanaka nakachiuya sangasi lake motikari achitouya kuti my sister ndokudai ndonasa kuti tinogona kutanga kuronga tese upenyu simply because aita 1-2 nedzaadam chete akanzi haisi type yangu. Nhasi type yako yava sikomota nokuti ave nemari. Makamboona pana sikomota how many beautiful ladies vanenge vakamukomberedza. Aita kuvabata madira jojina, akabata magaro, akabata mazama akavakisa pamhepo. They don't care, they don't mind. Time yakafamba yakaenda kudhara. Time yakafamba yakaenda kudhara. Changwepo zvichachongotsvaga kuti ndingowana kurarama, akandipa mari chete zvaindwa. Achati muyatigare mumba hapachina. Simply because you are too superior and you are too special. Guys, regai nimbokudza chimwe chinhu. Wansori chapinda mugarden menyu akanaka imini. Handika kunaka hakudliwi nyama. Ende kunaka hakutengeswi. Kunaka ingori Mwari vangokutawo kuti wakangokusikawo wakaita zvakaita izvo wakafanana namai wako nababa wako. Handika uri beautiful saizvozvo. Handiti but haisiri yo passport inokupinza kudenga kunaka. Haisiri musati henyu ndine jela sanu vakanaka. Aiwa ndina jela sanu vakanaka. Totozvifarira chose kana munhu akanaka. Handitika totozvifarira tose tototi akanaka zvechokwadi. Asiwo paribe marriage dololo nekunaka ikoko. Saka tichizotaura nokuti you are too choose and too picky, right? Kune munhu akambovhairira mumukomana kudhara. Mirai ndikudze zvinoitika. Kune munhu akambovhairira mumukomana kudhara akavhairira munhu imini pakati penyu papapo akati andidanane newe haustep yangu andi inini kudanane newe hazviti. Munhu yakaita move on, akanonorora zvake chimwe chimukadzi chitiki madhima chakanorora. Achirora chimukadzi chacho vakatanga life yavo. Mwari vakavaropafadza vakasimuka. Wakazosangana nemunhu iyeye 10 years later achifamba nezimota ari munhu akachinja. Kune vari kuregreta ndoti yeshi paakandinga paenda kazana kadanana naye enda kamupa chance. Nhasi agezwa nemwe mukadzi, apukutwa nemwe mukadzi,
akudriva motikari yaya pawakambomudza dai step yangu nhasi wakuti ukatomona kuti unomire zika magaro ndiwo chinomira tinomire zika chosvika papo chitodaisa mazama chitogadzisa mazama ako kuti akuoni asi wakambomudza paaitoda kutsvaga munhu wekuroora wakati akatomboti I want you, I want to marry you, but you are not my type. Nasa ageswa nomwe mukadzi anaka wakumuda. Set your priorities right fakadzi. Aiwa vakadzi ndikunyepa here taurai chokwadi hamuna here mukomesa kucheni makamboramba munhu iko zvino makaona munhu nyaya izvozvi unowa mwoyo kutsva kuti uyu munhu angadi akandirooro. Vamwe makatombonyenga mukaita marelationships nevanhu nemunhu wokuti zvakanga zvichioma panguva yawaiti ukati mari yemusoro kuti handina ukamusiyira zvokutaura kuti handina kana mari yemusoro kuti he's got nothing to offer, he's not offering me anything. What does he have to? Ndakamusiya but wakasangana naye 10 years later ave somebody wakutsvaga mawezi kuti ndipewo namba dzako ndikufonere, ndipewo namba chete pa WhatsApp. Wapuwa namba kucheta weka wakutomuita kuti kumuluwa kuti ati ndeipi handizve. But wakambomuramba munhu nenyaya kuti anga asina anything to offer panguva iyoyo. De wakamira naye panguva iyoyo de makatambura muse de makasitagula muse. Right now ingade kane something to offer mese mine mumuchisati muri pari right. Saka vasikana kunze uko dananai varume vanenge vauya ava vachikunyenga iwo handitika kana aine mamorals akaine unhu wake handika aine chanotobogona kuita whether ndiyasara ndidini. Why not take the chance and date those guys and see where it will lead? Pane kuti muzotora mishonga muchidyisa varume vevamwe muchidini kuti muzosvika pakuti muite marriage. How about ungotangana newako ungotsvaga newako? Hazviite. Nokucharamba uchingodai achingoya achidarika uchingopiwa vana uchingosara nevana vakawanda. Toita madzimai ari mumba, vakadzi vari mudzimba. Vakadzi vari mudzimba bedweka amauti deke chingani gone are the days sekuti munenge makangogara pamba muchingoti baba vachauya nenyama muchingofona kuti mutivigirewo matomato apera, mutivigirewo onion yapera. Kune vakadzi vakadaro, variko vakadzi vakadaro. Ukamubvunza kuti murume wangu hadi kuti ndishande, murume wangu atombodi zvoti ndishande ndandigare pamba. Wakagara pamba kudaro salary yemunhu wani haikwani. You can't afford even kuti utengewo paint paunoda. Nokuti salary yemunhu wani unoita kubudgeterwa mari chinda kubudgeterwa kunzi iyi ndeye magetsi, iyi ndeye pakada, iyi ndeye grocery, ndeye dai mari yabva yapera. Unotoiona wega kuti paya budgetwa pazvechokwadi yapera hapasina. Hauna kutenga kana vhudza kuti uri kumusoro, hauna kubvisa mari pasada kuti uri kumusoro ugadzikwe musoro. Saka in the process chiramba wakadaro chimira kuti baba vauya. Ndoda mbokubvunza inasi. Ko baba ava vari kuitira izvo sava vakadza chinda vachibva kubasa vachinda kubasa vanzi vaita accident vafira ipapo. Munotangira papi? Kune vakadzi vakagara kumba, baba vonzi vari kubva kubasa vonzi bhane motikari. Hanzi mwe murume anokubisa basa, right? Sali ndokumbira kuti ufone. Timbotaura kana kuti ujoine life. Hanzi I've been there. Saka sali wakagara kumba hausi kushanda. Let's hear your story. Are you at home? Ugere kumba. Uri kumirira baba chaya nemari because baba wakakudza kuti handidi kuti ushande resign kubasa. Iye akunda kubasa kwake asakudza kuti iwe resign kubasa. Kana wawa mumba kuti ndachakati kunzi handina mari handoshoda but wakanzi mira basa. Okay, I'm not saying kuti don't be submissive for varume venyu. Be submissive for varume venyu. Teererai varume venyu. But pane pamwe pokuti singe my life atokurama mazuva anhasi and ilife inoda kubatsigwana. Obva kuti siya basa ugare pamba. Unonyatsoziva mari yanotambira. Muri 2 chako yanga isingakwani kokuzoti kana ave 1. Kokuzoti kana ave 1. Ndopa kuti nasi even murume akanzi ndati munhu akanzi bhane motikari afa ita accident afira apo kuti adonha afa unotangira papi? Unenge uchingoita basa rekuzvara ugere kumba, uchingozvara ugere kumba, uchingozvara ugere kumba. Onzi kurufundirwa Mwari onzi bhane motikari otogoenda unotangira papi? Munombozvifunga here kuti nhasi iwe pacho zvako nhasi ukanzi murume wako atogwa naMwari nguva yake yakwana unosara unoita sei? Unogona here kubhadhara rent yemwedzi uwoyo? Unogona here kubhadhara school fees yevana? Alright, murume wako hadi kuti uende kubasa.
kubasa kusoka kununza mari kokuitawo something uri pamba chinoita kuti uite mari ati handidi kuti umukire everyday chinda kubasa chitsvaga zvokuti uite uri pamba sell some stuff uri kumba tengesa uri kumba uite mari yako pasaidi haadi kuti uinde kubasa umukire everyday chitengesa uri pamba rega kuti ndiro iri musherefu yekuti ukatora ndiro ukaigadzika ukainda ukadzoka unongwana ndiro yakagara panzvimbo 1 haisimuki chero ukaenda kuZimbabwe ukadzoka unongwana ndiro yechingori musingi mumu haisimuki kapi iri musherefu murume anotochiziva kuti wedha ndakaenda ipika ndikaenda ipimaini ava vana kwavanoenda ndoda kupokutadzai kudzai chimwe chinhu munoziva kuti varume ava vanokuda stereki kuita chikorobho kana usina kana sendi rari kunza mumba kana uchidhipenda naye makambozvinotisa kana uchida kuona kuti murume anokuita yese yese ka ita mukadzi wekuti hauna kana senti ranokondibhita mumba murume anokuita yese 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 kusvika pakutovigirwa kana mukadzi mumba mumwe kunzi ndauya naye saka unei chako panewe kana zvako kana uchitowabuda vanga nenyu vari kunza rona sine varume nenyaya yekuti you don't have, you are not bringing anything on the table ende murume akatokusada akatopedza akaona kuti hauna kana nekwaunoinda uriyo watadzirwa uchafunga kuenda kunokumbira regerero wakanganisirwa ndiwe uchaenda kune murume wako kunokumbira regerero ndiwe so that mumba muve pisi kuti upiwe mari yechingwa vangani venyu vari kudaro ndiwo wabata machats mufoni make achitaura namwakadzi achihura but in the process wati umubvunze haundibvunze sina basa unondibvunza kuti uri chiunei chaunondibvunze you are the one who's supposed to go and make peace kunotora like sorry baba yemwana kuti mumba muite peace kuti musiwe mari yeusana otherwise unofa nenzara murume anokuda murume anoda kukuona uri chikorobho ndo chokwadi chete varume mukandishora mukomesi but munozviziva kuti chokwadi varume vanoda kuona vazhinji vachoda kuona vakadzi zviri chikorobho uri mopo usina pako pekuti pangu apa usina pekuti ndinomira neapapa anoda munhu anoda kukuona wakadaro uchingodhipenda naye pane zvese kune vakasiyana nevarume vavo varume vachisiyana nemi kana kuti muchisirambwana nabhebi dhedhi venyu murume aiexpecta kuti achadzoka achindipfugamira nemavhini magokora nokuti aiexpecta kuti kuona uri rombe to the rombest aiexpecta kuona uchivava murodhumu une musoro wakabvanyamuka une bhurugwa rine zvigamba une madreza hameno but akasangana neyo one day uchishanda uri madhumbi haatozivi kuti uri madhumbi futi wakachena uchiridza bhutsu wakachena wakapfeka zvakanaka akanzwa godo anonzwa godo varume vane godo kanotizana negodo varume because kana achinge arambana newakusiya anoda kukuona uri mopo uri domet une nhamo kuti agoti yes ndini ndaye ndakabata upenyu hwake uyu onai zvaayo chimuonai zvaayo ukangoonekera chete havasi comfortable nazvo havadi saka what I'm saying is madzimai mudzimba umu ngatingwarirei murume wakangati adi kuenda kubasa but surely murume wakanga kurambidza kutengesa uri mumba macho intaneti ishi ndakambokudzai vanhu vakawanda vari kuita mari paintaneti havana nidhe kunotengesa kubuda uchibuda pazvichita unotengesa paintaneti you make use of your social media kutengesa urimo mumba imomo wokuti kana adzoka adi kuti ubude gedha nditi ane ruchengera kune varume vanorichengera rwakadaro anowana uri mumba imomo makusiya urigona kubhadhira wifi yako ndekutengesa vedu ndikuti ndirirana ndikutengesawo zvakati maketeni angu aya ndikutengesa vanhu ndibatewo pakati and you deliver zvinhu zvevanhu chete zvatofaya pano uyambatsira kuti ndakachona ndakana chi wakuburitsawo 100 rand aiwa usavi ndatenga usavi makamboona kuti ndoda kuti ngobata kwese ndichinda makamboona kuti kune vakadzi varimo mudzimba right now zvitikidhima izvi isu zvitikidhima tino mudzimba makamboona kuti paunenge uchita success murume wako anogodoka makambozviona kuti ukataka kuita success kuti uri kubata mari apo neapo murume anogodoka anotry by all means kudiscourage pane zvimwe zvinhu chero ukabvunza input yake anotokupa input anotoona kunga kuti izve anotaura kuti kudii kuizva zvishandi zvari kutaura izvi ndo input yanokupa iyoyo kuti uzviputse because hamene zvazviri muvarume so
varume vashoma chero varume vakadzi vakarogwa nevarume kuti mukadzi anouya nemari yakawanda mumba murume mukazhinza zvitarisa mukadzi wabvunza kane kamwe kagodo kanenge kari murume so kekuti ndiri kukundwa nemudzimai ndiri kukundwa nemukadzi poindi yangu ndeyekuti ndati muzoti varume kazhinji kachona handika vanotoda kutokuona usina chinhu kazhinji kacho saka itawo something for yourself. It has something for yourself. Akanotenga stand nhasi usingashandi wewe unongoza kunzi ndakona stand don't stand uchandokamirira kudzi udzwe kunzi chiande imai mwana chitotenga stand takuraiwo ma documents enyu munopinda pa stand unongoza stand yandakatenga ndakabhadhara yakaiswa mastake ari ndari one because ari feel imari yangu ende zvichokwadi ndeyake ndiyamisha neyo gere kumba unochengeta vana ndisaka muso unobuda mupano konzitora vana kobude because ndo vako kwanga kugara pamba ndo vawaichengeta ndo vaunoti vako vawaichengeta hauna kana spoon wakauya nayo chako vana unokototonana ko tora unde usiyane nene imba nisa mustamake ari one stand yoyo nisa mustamake ari one kana akanzi pane chaitika mangwana hama dzake dzinotouya dzichitaura kuti ine zita rake chero kuzvitwa pane vana ria rinenge ratove drama vadiki kana kushinzwa hama idzi hadzidi kana kushinzwa kana muhama yavo yafa panga pane zita rake stand taakutora ndiri kubata kwese stand taakutora because yanga ine zita one remurume chakaita kuti ushayiswe value yokunzi hande unonyoresawo signature yako apa stand ite joined stand hanimona it's because you are a capirim sheriff. You are just a stay at home mom. Hauna chimwe chaunokwanisa kuita. Ungori mai akagara kumba unongonzi zvarai vana muchengeta muri pano. Saka hauna value yekuna ukodzeri kunoisa kumapepa stand yari kutenga. Because ipo pamba papa ndiye imari yake yakanotenga stand. Mangwana kanzadi ni hama dzina dzichara chi stand yama yedu takutora. Ende vanotora. Kuna vanhu undlire panzapa. Vana undlire panzapa kuti ndaichengeta pamba nchidaya chinda kubasa. Havazvitarisi zvo vanongoti stand tipe titori. Varume havakuvalue kana usina something chaunonza patebhu ndochokwadi. They don't value you that much. Havatakuvalue zvokutodaro kana usina chaunonza patebhu apa. Hana basa newe. Chero nhasi kada kusamba kuti wahurigwa utaura kuti ndakuina unotonzi buda inda. Haiti kana kasotereka nditeverere kana musoro remukadzi wangu hana inazvo. Makwenda all right. Bayai umwe anotevere kana kutevera. Because hauna basa. Kwara utori nani basa rese wangotori burden. You were a problem. Because you chase waitomirira kuti aitedza kumadoro zvaanoda because waiti hakuna mari yeusana. Aitedza kutofara zvaanoda because waitiwo kumba kwakuna magetsi ana kubhadhako. Saka have something to do noupenyu hwenyu. Musachinyigwe nehama dzemurume kana mafirwa. Musachinyigwe nehama dzevarume ava kana mafigwa. Dzinenge dzichiuya dzichibhenga mafiriji kuti kune vahama dzemurume dzoti dzikapinda mumba mako murume wacho atoripo nhasi ari mupenyu dzikaya mumba kwako dzinosvika dzovhura firiji kudai so kuti muneyu achitora zvaanoda disrespect yakadaro mumba mako iwe achivhura firiji achitora zvaanoda kudai achivhara. Oh, you don't have a say because musisiwe murume vauya kumba kwabhudha unoenda kubasa iwe uri mai vanochengeta vana kumba. Kana vaona muine zvimagrapes vakutorova havakumbire vakubvunze kuti zviri kufamba sei vakutongotora vachidya drinki vanodira zvokupfachura mai mwana kuti kuzadza jagi because imari yabhudhi vangu pano. Usava mukadzi anotsvinyigwa nemurume. Don't be mukadzi anotsvinyigwa nemurume mukore unoshu. Musave vanhu vanotsvinyigwa nehama. Alright. Pane abvunza mubvunzo wakanaka Olivia. Hanzi kokutsvaira mumba kuwacha hembe. Hakusi kuudza something on the table here. My guy. Muso unonzi buda ubude nekutsvaira mumba. Wazvinzwa? Muso unonzwa kunzi buda unochakoya nechopara ubude nekutsvaira mumba my sister. Wobuda nekuwacha. Handika ndozva unotakura izvo. Wobuda nekutsvaira mumba. Ndozva unotakura izvo chinda nazvo kumba kwenu. Kana uchitoona kuti ndiri kunza something on the table by kutsvaira mumba, then you are wrong Olivia. You are very wrong. Kutsvaira mumba is just a responsibility. Ijuti ratongota mukadzi. Vakadzi vanobva kubasa vautsvaira mumba wani. Ku-UK kunoku varume nevakadzi vese vanotsvaira mumba vese vanowacha vese vanobika. Saka kana mangwana vakuti buda mumba iwoti ndaitsvaira mumba
uchibuda nekutsvaira kwako unobuda nekutsvaira. Unobuda nekutsvaira. Uchitsvaira mumba uchiwacha ijutsira kumukadzi wagara unongowacha. Wagara unotsvaira mumba. Wagara unodini anditi. But kutsvaira mumba kunobhadhara mabhuzi here. Kuwacha kunokuvigira usavi here womumba wokuti udye. Ndozvavanenge vachikudza ivo pakutanga kuti gara kumba uite zvokutsvaira nekuwacha ndini ndanda kubasa. Asi in the long run hapamboiti kana 4 or 5 years unenge wakutotukwa nazvo. Kunzi unei imari yangu. Kune varume kuti right now hatozivi kuti murume akanditambira mari. Vakadzi kuti aziti murume akanditambira mari because murume asati amboya nepayslip akamupa. Anenge achona payslip yekudai sova to payslip yonovigwa. Mukadzi atozivi kuverenga payslip kuti inoyo yakaita sei. Hatoizivi payslip kuti inoyo yaine mari zvinofamba sei hatozvizivi. Kana uri mukadzi anenge achivhaluiwa mumba wewe usingataridzwe payslip. Wewe usingapiwe kadhi rake rekubhengi rake kuti ugare naro kana kuti ugajublicate because uri kutsvaira mumba nekuwadza mbedha nekutamba ningikiri coiling mubedha chete. Ndo zvavanenge uchingodigwa kunzi mubedha mucoilings tsvaira mumba wacha. Ndo zvavanenge uchingodigwa. Ndo zvavanenge uchingonzi uri good at. Iwo nekutsvaira mumba Olivia. Don't you want to drive your own car? Don't you want to drive your own car, Olivia? Don't you want kuti naonawo ene pane ningikiri pane munhu arikutengesawo sofa rakanaka ndikurida woenda kunotenga. Zvino kana uchingomira kutsvaira mumba nekuwacha mumba unotodi. Hanzi umwe murume kutosiyana naye SIS MELLY because haadi kuti uite anything and ukada kuita nharo wakutosiya. Ndio varume ndikutaura kuti mangwana varume ivavo anenge kuti pana pakwaya usina chiniwo but ndiye aikudza kuti gara pamba. Ini makamboudzwa inonzi married to your enemy. Munoiziva married to your enemy. Kune vakadzi vakaroorwa nema-enemies avo nema-competitors avo. Munozviziva here izvozvo kuti mumarriage chemo mune unogona kuita murume wokuti anenge ari in competition newe uri mukadzi wake. Kuita murume wokuti uri mukadzi akawana ukaita progress unga pane kuti afara kuti mumba medu maita progress ka anorwadziwa because you are married to your enemy. Anoda ari iye achiunza ukamuti mazana kuzvinza chinja vakushandiswa ma-TV atakuda ma-smart TV kuti ndo iyoyi mushandisa iyoyi because iye ane inazvo hasi munhu we-TV but imimi hamusisina freedom yekuti mukwanisa kuonawo kushandisawo kuonawo pa-smart TV mumba nokuti iye ane ine TV mari inotenga ndeyake iwo hauna mari kutenga smart TV mumba. Kune varume ma-enemies checho hamakarogwa nawe kuti you sleep with your enemy every day in bed. Kurana ne-enemy yako chaiyo kuti murume kuti anenge achitokubira kana mari. Murume wako chaicho achikubira mari hakumbiri. Unongoona mari chibiwa ukati ubvunzo mwando kutati handizivi. Kubira mukadzi wake mari iside kuti mari angotaura ndipowo mari anoita kukubira. Varume vakadzi vakurarama zvese zvirezvo mudzimba. Murume wokuti yake mari haizikamwi mumba but yemukadzi anoda kutoirongera iye every cent. Itoefa uchanga yapera yemukadzi yake yakaviga asingaishandise simply because ndini baba wepanopamba ndini murume nditakakuroora saka yako mari isapatirongi yake hairongwi nayo yake ndekutumira hama dzake. Yake ndekutumira hama dzake everyday ende haucontest. Iwo kati nhasi mai vako vanofamba nemangano vachinonga dhora mumarokesheni kana kumusha kwandozikama kuti gumbo iri nderambuya masivanda rapfuura nepapa pai igumbo rambuya masivanda. You can't even afford to buy mai vako matennis ekubhata because murume wakakurongera mari iyoyo yaunongoishoma yaunongo nayo inonzi married to your enemy. Mari yako anoirongera kusvika pamari yako iyi nodai unozova usina kana $10 zotengera mai vako matennis. Arongera mari yako yese yake yakasiwa padapa usingazivi. Mai vake vanozozikama kuti vanopfeka matennis ewhite wopfeka eblack wopfeka ebrown vanochinyarisa matennis masnika kumushoko vakotomba nemamang'anodhinda kunyora pasi simply because unenge uchida kuwasa kuti mai vako but wakaroorwa neenemy yako handi anotanga make sure kuti yako mari yapera
hauna kana sendi rinda kuna mai vako, asi kuna mai vake ndoko anokoshesa. Kuna mai vake ndoko anokoshesa. Ndikunyepa here? Hazviko here? Mai vako cheche unotogwadziwa mwoyo ukafunga tishi ndambuma pamai vangu gore rakapera chero chero ndambwa pagore norisa ndambwa pakana chii. Because hauna extra money wakarorwa neNN nda kuparadza nda kupaza. Kana akatsama mumba nokuti ndiwakatenga TV iri mumba imo married to your NN. Kana akatsama mumba murume anoputsa TV yawakatenga iwewe. Anoputsa TV yawakatenga ndiyo anotargeta iyoyo. Dedira vakazoputsa TV because dedi vanga vakatsamwa ndakaenda vakanganisira anotokufilisa bed kuti wange ndiwo uri wrong. Married to your NN. Kutochipinda mba TV kuti kutoda kutenga TV pana vauda kutondikunda, alright. Musi wamunonetsana anoputsa iyo TV ozoti sorry baby because vakaziti izonyengeraka sorry baby ende sorry ako but chinangwa chakatochita aputsa TV ndandakatsama ndakadhakwa. Hakuna ndakukudzai panyaya yedoro. Munhu wese akadhakwa nezvo zvanenge achiita. Hakuna kunongwe kunyepera doro pakuti anzi ndandakadhakwa doro kudai so. Munhu wese anenge akadhakwa zvaanotoita anenge achitozviziva. Anenge achitozviziva ende anenge akatozviplana ozongoshandisa zvake chidoro secover up. Anotomwa doro uya opwanya kuti agoti ndandakadhakwa sorry baby because yakatengwa newe TV. Why asina kuputsa mota yake? Why asina kuenda noputsa mota yake aputsa TV yawakatenga iwewe? Because haasi kuda kukundwa kurorwa nemurume anenge ane competition newe. You will be married to a wrong person, my guy. It's the truth chinorwadza but chokwadi. Kune vamwe kuti wakarorwa nemunhu atori ne the wrong person. You are in a marriage ne the wrong person. Ne the wrong person. Ndiye uri marriage nayo. Chise competition. Haubvumidzi kuti usupport mai vako. Anyway, kana mai vakakuzvara vari kumusha vakadi chero vakura chero vane mari dzavo vane expecta usendinobva kumwana wavo. Vane expecta kuti mumwe musumbo vatengera zvima outfit uchitumira. Umbovatengerawo machira akanaka uchivapa. Unotadza kuzviita asi unoenda kubasa. Because murume wako akagara bhamba. Asi kumba kwavoko mari inoenda every month. Wotota kunge wakatengwa kuti wange uri liability. Vakadzi liability sekuti vanotengwa voiswa mumba. Saka kana vatengwa wakaiswa mumba baba ndo vanoplana ndo vanoronga because iwe wakangouya wakatengwa hausisiriwo kwa mwoyo wakauya kwa soko saka wawo kwa soko saka unoita zvekwenu. Mai vako vanotadza kumwa tea kutidza kutenga shuga yekuti upe mai vako. Asi kwa mai vake everyday kunoenda shuga dzakasiyana siyana kunoenda katoni ende ndiwo unotoshandiswa kunzi ndanotenga zvinhu unotumira kana kuti mari yake hauzivi kuti anofamba sei handika asi mari yake every month kunoenda magrocery anenge achinda usingazivi wewe. Kunoenda magrocery anenge achinda kwa usingatozivi kuti ari kuenda. Kune varume vamwe vamakarogwa vakadaro kuti unozongonzwa kudzave nyaya. Makambona murume anogona kunyeya nehama dzake pamafoni? Murume anogona kunyeya nehama dzake namai kunyeya mukadzi wake namai vakagara kuti nemasista dzakana kuti mufamily group rekumba kwavo anenge achipedza mukadzi wake. Are you not married to your own enemy? Because kuhama dzemurume havashai chavanotaura, havashai chekutaura pamusoro pako, havashai chekuti vakushoropodze nacho. Murume anotoenda kunovapa information kuti mukutaura izvozvo musi unowu cheche ndakatokana naye because akatozoda yakadai kuvapa information, kuvafeeda information. Votenga kumutika kuti hapana zvemunhu paya munhu ndesini hatomboiti mukadzi wako enda aiti ihure uya iwo chikuzira kuti moti hachokwadi pepe ndakaita mistake paya but ndichamugadzirisa mire muone. Izvo vanasisi vake vakauya kumba uko murume ari kupa information kwama dzake. Vanasisi vake vakauya kumba basa kuzodza chikafu chekumba chaunotenga iwewo achiudza hama dzake achikunyeya nehama dzake. Varume vakadaro married to an enemy. Uri mukadzi wake when it comes to bed. Kana mava pamubhedha ndopokuti mai mana iwe pachako you're not even happy. Ndikutaura kune avavo vari married to their enemies.
Right. I like because here we are open. People are open. She requested to be added. Kana wapa mbeta nduku edit attend wakubatwa kubatwa kwacho naka mumba mutori na feeling ya muite feeling simply because kubatwa kwacho nezviminitsi zvina idzi dzakunetsa mumba imomo. Hi dear. Hello dear. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, kuri sei? Mushe, muri sei? Ndiripo zvangu. Hande tinzwe. Zvinoitika SIS MELLY. Ndikunyatsokunzwika. Tirikunzwa taura. Okay. Inini SIS MELLY ndanyangoudzawo vamwe vangu kuti zvinoitika. Zvinoitika ini rimwe gore ndakambotumwa nemurume wangu kunovaka kumusha. So ndatuma kunovaka kumusha. Ndakandizoenda so ndakakwira ndikaenda kuZimbabwe. Ndasvika kuZimbabwe takawirirana nemurume kuti ukasvika unoita sei, unosvika wopedza madzibaba patuku vakapotanga padyarwa munamato and stuff. But ndibva ndaita handiti ndapedza madzibaba vaivaya ndibva vatori pamunamato. Ndobva vandipa munamato vakati inini chigezai uyu kana mazodzokera kuCape Town mozonepo baba vogeza nemhuri yenyu. Ndobva ndauya nevhu riya ndobva ndatopa mumwe wangu ndikati ivhu iri kairi wanzizogeza. Ndikanzi okay isapo ndozogeza. So inini handamboti kasati munhu ageza ivhu riya here abva atora ivhu riya SIS MELLY naro kuhama dzake. Zvikanzi mukuru akaenda kumusha kanouya nevhu iri handisi kutomboziva kuti ivhu nderei. Kundivambira SIS MELLY kutange inini ndakaita zvemusoro wangu vasiri kuzviziva but takata vamwe chete. So izvi zvekurehwa izvi zvinoitika ende tiritorarama mazviri. Saka ainda kunoudza hama dzake kuti wakauya nevhu pamba, iwe kutadza kuti ndiwe wakauya nevhu remuteuro kuti paitike something pamba. Hama dzakabva dzaita sei? So inini ndakararama ndisingazive zviya zvekuti vanhu havautoziva kuti pane vhu rakauya. Ndangoti isiketi yangu nemwe wangu tiri two. So pane pamini vakazotaura vakati inini maigiro mukupera inyaya yevhu wati inini ndobva ndashandisira kunyaya yevhu. Kanza matopera mukuti mhakaya nevhu imwe tiri kuzivikana kuti ivhu iri nderei. So inini ndakazofunga kuti ivhu iri nderipi because ndasinambosisa musoro. Ndobva ndakazoti shit. Saka zvoreva kuti mumwe wangu akatakura chipepa chibhegi chevhu chiya chandobva nacho kuhama dzake. So pandakazobvunza mumwe wangu kuti ivhu iri hafa. SIS MELLY zvakaoma. Unenge ucharipiswa mumusha mevanhu nenhau yevarume ava. Munowirirana zvinhu muri two. But kana azoenda kuhama dzake hatisi hama. Varume ava vanongoti ati pabhedhi true. Kana vakuhama dzavo vanopanduka. Ndochokwadi chandakadzidza hangu inini. Munhu anotaura kana akuhama dzake vanowirirana. Iwe kushanda here? Uri kushanda? Ndikuenda hangu kubasa. Inini ndikuenda kubasa. Okay, uchimubvunza kuti wakanoudza hama dzako nenyaya yevhu akapindura kuti chii? Munongo havashayi zvekupindura. Inini hangu ndakafara kuti Mwari dzimwe nguva pane zvakawanda zvinoitika SIS MELLY behind inini zvandisingazive zvinozongobudisika. So kungoti unozongoziva kuti mumwe wangu matrue colors ake ndeaya. So kubva ipapo ini handifarise zvekudaro. Ndotoziva kuti mumwe wangu kana ane hama dzake anotaura tiri close kana tiri pabhedhi but pane zvinhu zvatindotoziva kuti mumwe wangu pakati anototi azine maerasi ipapo. So handitozive SIS MELLY ingori bitterness yekugara mandiri. Handitoziva kuti
Yes, but when it comes to Amadake, he's very close. Shekuti kunyange ndichipinda naye mugumbezi, but kuAmadake ari close todaro. So handizive zvangu kuti zvinogadzirika sei kana kuti zvinofambika sei, but ndakangozvigamuchira, but zvinorwadza mukurarama. Okuziva kuti mumwe wako unenge uchipinda naye magumbezi ndozvaari. So handizive chisero. Right. Murume wako wakatoziva wakatoona kuti ndo weakness yake kuti anoda kunotaura kuhama dzake chikunyaya stereni. Kubva nhasi you unototaura zvinhu uchisefa. Zvimwe zvinhu zvaanenge achiita usabvume tambisa iye front. Anozvirevera choni. Atotosada munhu wako wakutoziva be very careful naye. But zviri zvinorwadza because kunyangwe zvamaita muri mumba unozongoda kuda kutaurwa mashure zvakutaurwa kubva kuhama idzodzo. So kune hauzive kuti munhu akaita sei kana kuti mupemberi muchibve, because hapana chinonzi secret. Kana kuti when it comes kuti vanhu vari kukureva simei wobvona munhu wari kuenda unopinda magumbeze ndiye anenge ari panumber 1 kukureva, unobvosvere kuti is it love? Mumwe wako anotidehera kuti mumwe wako handide. Unorarama uri pakati. So hazvisimeli kana ukanzwa mumwe wako achirehwa unorwadzirwa, une feeling yayo yekurwadzirwa kana kuti yekukabudza mumwe wako, but mumwe wako haana feeling iyo yekurwadzirwawo inini mumwe wake kuti mumwe wangu ari kutaura. But unofunga kuti mumwe wako ndiye anenge ari panumber 1 wekutaura iwewe. Izvi zvinorwadza. Izvi zvinorwadza mulife ya. Nokuti mumwe wako ndiye anenge ari panumber 1 kutaura. But panorehwa mumwe wake anenge aripo achitaura zvinhu zvitori normal. Zvinorwadza. Right. Thank you very much Muningina. Thank you Waitapo. Thank you very much. Right. Muri kumuudza Muningina wedu yanditika ari kuti murume anonondinyaya kuhama, zvandataura zvazviya kuti murume anotoenda kumuhama kunokupedza. Secret yamataura mamenyu muri 2 ndiri tikutaura secret yedu chiri 2 munumba. Sometimes murume ndiye anotouya iwe kwakaroorwa uko uchienda kumurume kwakaroorwa utozivi zvemumusha umo, hauzivi zvevanhu vari mumusha imomo. Iye ndiye akakuudza kuti unoona vatichirara nhingi ivo vangwariri, ukaenda kwavo usadye uri wega. Uri kuona avava zvakadai ndiye anoyachikuudza iwe wakangoroorwawo usingazivi vanhu vemo. Mangwana if it suits him anodzokera back nezvinhu zvaikuudza unoti mukadzi ndiye aitawo. Kana kuenda ine conversation oitanga iwe odairira semunhu otokera mashoko aya odzokera nawo back onosvitsa mashoko aya. Varume vakadaro variko varume vakadaro nokuti unoti akadyiswa here, akaitwa sei kumba kwavo, zviri kufamba sei. Variko varume vanenge vakadaro pasina zvingori handisi kuti ndingati kudini. Let's be very careful guys. Ameno vanhu vedu ava tisitovaziva mumwe nemumwe munhu waanaye ndiye anomuziva takamira sei. Weakness yake unomuziva, unoiziva. Kana ane weakness yekuti anoda kunokunyeya chinotaura chinodini andika, then you have to start now avoid a lot of things. Zvino inenge chiri marriage here asikana. Ngataure chokwadi. Inenge chiri marriage kuti ndochika kuyawo ndichitaura kana kuti ndabvawo kumariro kumusha kwavo ndaonawo andine gossip partner yangu andi murume wangu. Ndakuya ndichida kumuudza zvanga zvichida kumapoto kumariro kumusha kwavoko because ndikazvitaura anotusira kumusha kwavo anonovaudza kuti anga achiti zvakati. Inenge chiri marriage. Hakusiri kukuroorwa neenemy here. Hakusiri kukuroorwa neenemy here ikoko. Kwanzi kuvakadzi vanonyeyawo varume vavo kumusha kwavo zviriko, but onaka kuvakadzi handisi kuzvijustifya, but it's common kuti sometimes ndinotaura nevanhu vekumba kwedu handiona semunhu wechikadzi, ndosaka ndichinzi mukadzi mutadzi, ndinotaura nevanhu vekumusha kwedu kuti munoona zvavanoita vanoyava kuseni vanodai, ndinoripota ikoko handika kashoma kuti vanhu vekumba kwedu iguvini vagozomuvenga zvokudaro kana ndiri mukadzi vakatopinda kuti vagadzirise. Chiimagine ari murume achinotaura tokwaya nefu kwavo anoigadzisa ndiani kunonzi uri muroyi. But ndikataura kwedu kuti vakanoya nevhu vakadai vanogona kuti ko nhai bamunini kana kuti nhai mwanangu ko ikatongopera. But chiimagine uri iwewo uchinotaurwa kunzi ihure. Inogona kunudza vanhu vemba kwedu kuti murume wangu ari kuhura vasikana, vakatondigarira pasi vakatondikansela vakatondibatsira
chinda murume anoudza kunga kwavo kuhama dzake kuti mukadzi wangu ihuri tonoti vanomukansela here vanomukansela here avamukansela kunotongonzi siyana nehurero siyana naye utoe chidzingwa nehama dzodzinoita chikudzinga wako muri basira kudzinga hama ndochitanga kutonga muzamberi kuuya kuzokudzinga saka you can see the difference iripo andikuona but nonetheless kunyeya kunoita vakadzi kuvarume vakudzimba dzavo zvinodhipenda kuti chichi kutagwa nezvacho it depends kuti chichitagwa nezvacho ani muri kuona hazvina kuti ndikataura murume wangu weakness yake nchudzana nomba kwedu twedu murume wangu ari kuhura zvinoreva kuti ndiri enemy yemurume wangu no but murume wako can be your enemy murume wako can be waunokata naye every day ukaona une murume wako achiita competition newe imarriage rudzi yakadaro kune varume competition nevakadzi vavoka zvino mukadzi akashanda akauya nemuti yakanaka akaisa apapa godo rokwira kudai anotonopinda muchikwereti kuti anotora pamusoro pemukadzi icompetition kai yatove competition mumarriage moto yemukadzi yoti mangwana neunoidriva unofuma uchitora wotipekini bodai bebi okupa wotoenda wakunotsvaga yako ipamusoro pemukadzi iyi matove mucompetition anotenga stand negweseriwo usingasivi wamuudza ndatengera mai vangu grosari handika naiye negweseri akutomhanya angasina funga idzodzo akutomhanya kunotenga magrosari times 4 anoenda kumba kwavo yatove competition saka let's be very careful guys mudzimba medu matiri umu handiti varume vane godo risingaiti ndisakutenda kuti kana akabata mukadzi wake nechikomba anomuuraya iwe wakabata vakadzi veve vakabata nemurume wako vakawanda haunawo wakauraya munongochema motukana mogwa modini handi asi iye akabata nechikomba anokuuraya godo riri muvarume rakawandisa anoda ari iye saka inini am not saying kuti gatipusei dzimba kana kuti ndiri kusamataura kuti iwewo semukadzi wana zvaunoita paupenyu hwako do something with your life hadi kuti uimuka uchienda kubasa every day that's fine use this online social media Facebook yechishandisa kutengesa zvinhu zvako instead yekusera uchiteedza makuhwa niti totengesa hedu zvinhu zvedu wopindezva kwamawhatsapp group ekuti kutengesa zvinhu zvako woenda mawhatsapp group tikana panenge vachitoma live uri busy ukaenda malinki mucomment section wedu ndotengesa zvakati uchikanda mumakomment tichikutuka panapa tisakande malinki uchikanda malinki tudza tine shungu neupenyu nekuti mari yanenge wapiwa nemurume kunzi uite something nayo iwe ndopa kubhajeta kuti ndauda kutenga data papa kuti ndione kuti zviri kufamba sei you can do better stop kuramba chingochinigwa nemurume siyai nyaya kuramba chingochinyigwa nemurume ndosaka muchoonako zvinezvi kuti vakadzi vakawanda vakauya nemacos vakapinda kuuk kunoko vakutsiva varume ava panga ari kuafrica anga akatsikirigwa kudai kutsikirigwa nemurume I'm not saying zvakanaka trust me and get me right but ndoda kutaura zvinhu zviri paground zviri kuitika kuafrica anga akatsikirigwa nemurume nokuti murume ndiye aishanda ndiye aita zvese ndiye amushungurudza mukadzi ko zvine cos akazoriwana akauya necos ndiye main munhu pacos handika zvaitwa kuafrica zvezva mai inongoenda payada mari kuna mai vake because hauna sei ndo zvawaiita uri kuafrica waimutsikirira uchiti kwangu mai vake vakasakwanisa kuwana tennis anytime naanotengera mai vake tennis every month kusividza hauchina sei because ndiye akabata iko zvino ndiye ane nyanga vakadzi vakaenda vari kutsiva kana waimuhurira kuafrica uko uchihura uchidini apinda munonga akuda kukutadza manje kuti two can play the game ndo zvawaiita uri uchimutsikirira because angasina sei angasakwanisa nauta sei because angasina kana mari yekutenga usave chaivo angasina iko zvino ndiye ari kuenda iwe kusara paipoka wakatovata pamba uchitsvaga kuti toita sei iye ndiye ari kunge achienda kubasa kuchinja kunoita matables anobva ada kukutadza manje kuti umbofila the pain yawaimufilisa uri kuafrica uko ndisamtona varume vakwanda vari kuchema pane mumwe murume aitaura neni kuseri uko sunoyu akatanga ati ndiri kutsvaga zvinoita here kuti ndiwane
ndio akatanga ati anyora kugroup redu uko kuti zvinoita here kuti ndiwane COS ati zvoita here kuti ndiwane switch yemadependence indibva ndatota first comment ndikati switch yemadependent hauchadi mukadzi ndobva wauya kuseri ndobva ndati my brother kuti tikubatsire tuze chokwadi hesi dadirai mandigozvirise tiuze chokwadi what's going on ndobva ati sisi pandakauya kunoku kune mukadzi wangu kushu ndakambomuchita akambotanga achiita kuafrica uko akatsvagwa mwana mukadzi asingazvizivi mukadzi akauya kuno kune COS aya kuno kune COS ndobva mukadzi azosvipainda out ave kuno uda murume akaramba achikomikira nemusikana yayo achidanana achitumira dzimari kune mwanaka mukadzi ndobva azosvipata kuti afei munhu yakandinetsa kuafrica handi tikataura zvikanzi yapera haana kuziva kuti pakatoitwa mwana kupakatozosvagwa mwana mukadzi zvakamubata ndobva ati oreti ndakuregerera apinda muno macho namurume uyu remember chachinja pamunhu unhu hauchinji munhu ndiye angochinja location kungobva apa kuenda apa asi unhu ndihwohwo yesi manxuvi yesi Fiona ndobva murume aita afei kunoku ndobva achiridza ndobva atanga munhu wake muno muUK ndobva mukadzi asvifind out mukadzi afind out haana chaakataura you know what she did mukadzi akangopeka mabhegi yake ndobva abuda haana chaakataura angopeka mabhegi yake ndobva abuda nzana ane hama yake iri munobva aenda kunogara kwahama yake murume atozama kuti afone mukadzi achadairi kusema meseji anongoblutika achadairi akabva atozvioneka kuti hapasisina saka haana chaakataura mukadzi akangopa munhu tambo kuti azvisungirire murume akabva aona manje kuti COS level akafunga kuti richitwa renew right now pano renewika sei pakadai akutsvaga manje kuti ndoita sei switch redependent asana mboona hangu switch redependent anyway handisivi kana ririko akutsvaga kuti hapana were angada kuti ndiwane switch redependent ndoriwana sei ndikamuti tokukatiyo waisvika zvichatoiti zvakatopera kwatokumakata haana chakataura mukadzi akangorova action iye pachake murume kuti zvatoti patinorenewa by obvious ndikutorwiswa ndendisipo handi muri kuona that's meant for you ndo zvakanoita kuda kukuita yese zvino this time kana aizviita kuafrica mukadzi achiti this time zvakachinja manje because ajaira kumuita yese kuafrica because ndiye anga chimupa mari this time zvachinja because mukadzi ndiye ari kushanda saka akabva angobuda haana chaakataura akaita because mukadzi anenge kuziva zvakaitika kupi matime ese vange vakatsikirirwa vari kuafrica yaitika zvinhu zhinji vari kuafrica vakatsikirirwa anenge kuda kutsiva mukadzi andimaona maCOS vakadzi vakawanda vazhinji vacho mukadzi nyaya dzachona hopo unongozoona kwase munhu mukuru auzotauri kuti but baba you deserve it andimaona unotongoona kuti inyaya yayo yauyawo takungotaurawo iri pachikuru nekudini asi mukadzi ari kutongotsiva because kuafrica nyaya yanenge achikuudza kuti kuafrica zvandairaramiswa nemunhu zvakaoma saka now it's my time varume ndo zvavanoita neunhu ihwohwo vanhurume kana makateererawo varume vari panapa nokuti haumuoni kana tichaura nyaya dzakadai havakomenti vanenge varipo vakateerera havakomenti neunhu uhu kuno uku manje kwazvakanakira kuno kumafestival tikandisi kuno kumanje mukadzi is recognized more than murume 1 2 akangofonera mapurisa guys vakatonzi paita mbavha kamapurisa hauyi zvokumhanya pakanzi paita mukadzi afonera polisi zvokuti domestic violence vanhu zozara pazvoti munoti asikwafiwa here pasina afa ende achitokuburisa same time ipapo saka varume ndichikuti ngatimbosiyai mweya kudzvanyirira vakadzi mweya kudzvanyirira mwana womunhu tanzi handidi kuti ndekubasa kupera kwemwedzi kana makutukana mumba maichakasikwa bhombomu zati uneiwe pana chemeren feed kuti basa kunorora huku inenge basa kukandira isina chainotipa munomba but ndiwakamudza kuti usashande munotora zvinhu mudzimba dzenyu varume muchinonyeya vakadzi venyu kuhama dzenyu sori ndave kwamuri varume ndapedza kuvakadzi munotora zvinhu zvemumba menyu muchinoudza hama dzenyu kuti mukadzi wangu akazodai hama dzemukadzi wangu uchinyeya mukadzi wako do you think kuti what do you think you are doing do you think kuti hama dzako dzichafa dzakada kuona mukadzi uyu mumusha mavo kuti each and every time paanoenda kumusha kwenyu inenge iri topic mangwana mukadzi
kudza kuti ndandidi kuenda kumusha kwenyu. Kune vakadzi asingatsiki kumusha kwevarume vavo, not because haadi hama dzemurume wake, because akataintwa black nemurume wake kumusha ikoko, akasvibiswa nemurume wake kumusha kwavo ikoko. Saka unoti what's the point yekuti ndiendeko? Ndopese ndisingatsaini kuti pakaita funeral nongotaura kuti ndakondopita mari iwe chiende, because ukasvika kunenge topic. Murume wako ndiye akazvikonesa, ndiye aitora zvinhu zvemumba menyu. Pamatukana pese ari kunotaura kumba kwavo, pamakonana pese ari kunotaura kumba kwavo, paive hama dzake kumba kwenyu ari kunotaura kumba kwavo, zvoita kunge hama dzake dzinogara dzimumba penyu kuti dzidye mari yemurume. Saka pese panoenda kana kungave kumariro, they make life hard for mukadzi uyu. Now hachaindi hanzi naLilian wandifungisa zvanga zvapora, uya Lilian utudze nyaya yako if you are comfortable. Hachaindi kumusha kwomurume, not kuti haadi, because anoavoida hake mashoko. Akaenda kwanodzoka ari seti. Iwe murume waitakura mashoko emba menyu. Murume nemukadzi, you are gossip mates. Muri magossip mates. Ekuti ndikataona kuti totonyeya vanhu nemurume. Kunyeya tiri mumba chiseka tichinyeya vanhu. Ndiwe partner yangu, ndiwe chimwe changu, ndiwe mbabvu yangu. I must be comfortable and free kukudza zvinhu zvandoda kukudza. But now kanda kuti zvokuti ndosefa mashoko ichi handimuudzi because chinonotagwa kumusha kwavo, then hapasisina. Murume nemukadzi are supposed to be like this. Even Bible inotaura kuti mukadzi achasiya kumba kwavo achinobatanidzwa nemurume, murume achasiya kumba kwavo achinobatanidzwa nemukadzi. Pamwe chete vari vaviri vachave nyama one. But kana yave nyama imwe yekuti inosimuka ichinotora zvinhu zvaitika mumba ichinotaura uko, hama dzemukadzi hadzibvumigwi kuti dziuye kumba kuzona hama dzavo, hama dzake, mumwe wavo akangouya chete murume pafoni. Kune varume kuti pane varume vakadzi vokuti vari mudzimba, hama yako ikangosvika kumba murume wako ari kumurupa kwadai, achinja mutu. Anochinja mutu kungoti mbei vako vauyaratisa kudai, ani anogara pafoni nehama dzake. Hakufa kusvika hama dzake kumba kwenyu, imba yenyu yamakavaka muri tu, muri mbabvu wani, hama dzako hadzidiwi. Sorry, wadona send a request ikuramba kuedha. Hakudiwi hama dzako, kunodiwa dzake. Dzinouya kana 7 times 7 days per week. Iwe dzako dzikaonekwa murume anochinja mutu, mumba imwe hamudyi rinopisa. Kana hama dzako dzinoti dzakana kugura musuva nokuti mutu dzinenge chirohwa koso muchimbikwa zvinziyo, variko varume vakadaro. Hadi vanhu kumba pake, hadi vanhu kumba kwake, hama dzake dzinouya matozvichina, iwe dzako hadzidiwi. Saka what are we doing? Is that a marriage? Kuti chingoma chongora chiti kwangu hachingotiwo kwedu imarriage rewe. Murume chanotokusira kunosunga kunokusira ma-CD inonzi chikukusira song inoenderana nezvehama dzake kuti vasarizhedza iroro. Vasarizhedza iroro. Achikuimbirai mashoko mumba imomo hamugariki. Asi muri kuti muri nyama imwe chete. Vanhurume, you are making the biggest mistake in your life. Nekuita zvamuri kuita izvi. Ndosanzvinaiko zvinezvika unozvarigwa vana 3 nomwe murume. Wakagara nemukadzi mumba. Achino 2 minutes unobuda naye achibudawo 3 vana vanenge vari mumarriage momo, unavo marriage momo vasiri vako, because of unhu wamunoita muchiitira vakadzi venyama. Kana uchinge waroora mukadzi wako waita hatisi kuti cut ties nehama dzako, but there should be a limit. There should be a limit. There should be a line. You should draw the line. Kuti line iri hama dzangu ngatsongo kukurisa dzichienda uko. Yane hama yako yapadyo ndiye mukadzi wakoyo. Ndiye anoziva kuti nhasi wawata uchisura kangani. Ndiye anoziva kuti nhasi waenda kutoilet kangani. Ndiye anoziva kuti nhasi vavafuma chinzwa mumwe vachirwara muviri nhasi vadai. Ndiye anoziva. Hama dzako ihama dzako, yes ndivanasisi vako, yes ndimai vako. Handitika. But not everything you're supposed to carry from mumba uchida kunovaudza. Kana wakadaro, you are still a boy, you are still a child. Go back and stay with your parents. Inonogara na mai vako. Inonogara na mai vako, vati na mai vako. Indonovati na mai vako. Mai ndimai. Ichakuti mai vako vawirana nemukadzi wako. Ichakuti chero pane zvekukorana kwavo kuripo, iwe ita mubatanidzi, because unoda mai vako, unoda mukadzi wako.
vanhu vakuvari padhuze vese vari 2 apo. Anonzi next of kin unonyarisa mukadzi anditi wesa mai vako, zvokuti unoenda kunonyeya mukadzi namai, unopa mai simba, mai vako simba over your own wife. You're making the biggest mistake you'upenyu hwenyu. I'm trying to aid you, Fanny. Mistake hombe chete chaidzo. Varipo vakomanda zvibhebhi zvimama's baby. Zvotandisa kunga changatatu makumbo. Mai vacho vanenge vachiudzwa havakuri naivo havasi munhu mukuru. Havagoni kuti vafunge kuti muroora mwana sikana akaunzwa musha. Kana muri vamwene manga vakapiwa vana venyu 4 vamakazvara, mavigirwa muroora, mapiwa mwana musikana wechi 5. Mbamenyu mwana wenyu. Hello, Fanny. Hello, ma'am. Nyaya yamataura iyi mandifungisa zvinhu asi rega ndizvitaure. Pane kwandanga ndakaroorwa, murume wangu taigara kuCape Town asi taiti pese patinoenda kuZimbabwe tashanya kuenda kumba kwavo. Kana taakumusha maizoona matoita basa sevaroora mapedza. Kwakumanheru ima kutoti makunorara maibva manzi kune dare. Woenda mukicheni wemeona hama dzake dzese dzakazara. Vari kutongesa ini ndiri 1. Potaurwa zvese zvatinenge tichitadzirana tiri kuno. Wobva wakutoti wotarisa munhu wako pototi ko ndeipi manje. Zvazvanzi taura hauna kuti ndizvo zvaanokuita here. Saka ndakazoona kuti zvakaitika about 4 times. Ndati iwe vana vafembere kuti tinenge tichitadzirana zvipi tichigadzirisana. Ofuchi nyaya dzinenge dzaitika mega matopedzerana. Kupedzera hama dzake dze dzakandivenga kusvika pekupedzisira. Vandazopedzera mumwe musi vandigarisa dare vari kunge 12 ndikavaudza kuti inini zvenyu zvemataritara muri kunditisa panapa ndaneta nazvo. Chendawo munoshedza hama dzangu 12 kana 11 neni. Togara titaura ndaneta nematare enyu nekuti hazvina zvazvikubatsira mune muchinditongesa zvinhu zvatakapedzerana kudhara handidi. Ndobva ndavaona kuti zvanetsa. Pavatoti kune murume weyu ngauye nehama dzake mukadzi uyu ada kutonetsa mwana uyu akaoma musoro. Hama dzangu pandauya nadzo sekuru wangu nehanzvadzi yangu. Property yese including stand nezvinhu zvatakatenga ndakazvitorerwa zvikanzonanzi kana achida ngaende mapurisa aende nomhan'ara nekuti zvoni pamusha panapa ngasina mwana plus iye uyu akutorakidza kuti ane nharo dzisingaiti. Ndokutorambwa kwandakaita ndikatotorerwa zvese mabhethi zvese nehembe dzangu nemadhethe vabereki vangu vakanditorera. Vapedza inini mwanjira ndasarwa nemazuva mashoma ndidzoke kubasa. Ndopandikaona kuti nguva yekumboswera ndichienda kumapurisa nekudii zvinototora nguva rega ndidzokere kubasa. Patangodzoka kubasa ndikatoshanda ndikatoenderera mberi neupenyu hwangu. Iye azoteerawo kuno kubasa. Taigara pabasa pangu. Mvauya pabasa. Ndikati aiwa kazvichaiti. Chionai zvekuita neupenyu hwenyu zvikanzi aiwa. Zvezvi ndangodaro nekuti ndachiteedzera hama dzangu. Ndozvadzava dzichida kuti ndiite asi isusu ngatingogarai tingori mukadzi nemurume kunoku. Zvinongoenderera mberi neupenyu hwedu. Ndikati saka inoda kugara neni private. Iwe wandiramba pamberi pehama dzangu. Zvigobudai handiwafadza hama dzako ini dzangu wadziudza chokwadi saka ndizvozvo iwe chionawo zvokuita. Ndokutoperawo kwazvakatoita. Saka varume vanozviita zvokuti vanokuvengesa ugovengwa. At the end ndakapedzera hama dzake handichatodzi because iye ndiyaenda ndinotaura. Saka zviriko murume gara naye zvako asi vhura ziso 1 ovhara 1 kwete kuti ese unongofita kuti tiri pamwe chete kunyeba kuya. Right. And that was wrong even kuti ugadzwe dare iwo pasina hama dzekwenyu because they felt kuti ndiwo kwaya musha mako so unokasongoti waisese yavanoda. That was very wrong. Ndizvozvo. Saka ndakapedzera ndakaudza kuti ndezvenyu unopedzera waoma musoro. Ndakambotanga ndichamboteerera uchamboteerera ukapedzera utoona kuti yowe vamwe tete vacho nongo vakaroorwa musha vanga vaigara musha imomo vakambenga vakaroorwa vakagara 9 years vasina mwana. Vakanditakurisa tsamba dzanga dzavaiti ndinopa atezvara kumusha nevamwana tete zvikanzoni uyu muroora uyu mukutofanira kutoita kuti arambwe nekuti hanzvadzi yangu ndikushaya kuti achiri kudei paari haana mwana. Saka arikufanira kutorambwa nekuti inini every time yandinomuona zvinondirwadza kuti sei achigara nehanzvadzi yangu inini ndakagarawo nemurume 8 years ndikarambwa. Saka imimi baba sei muchiri kumutolereta semuroora wenyu pese pandinomuona zvinondirwadza. WhatsApp call tendai. Vandatoti inini zvepano handizvide. Tete vaipa vakazouya kumba kwangu ndadzoka kunoku. Vandatora tsamba dzavo ndikadzinamatidzira kumadziro kwakumanheru. Vakatanga kuchema ndikati aiwa hapana chamunochema. Nyasovhura maziso nhasi tiri muno murumu mumwe chete nehanzvadzi yenyu. Ndoda kurara nayo apa. Imi nyasoti riri kugohwa here kana kuti chii? Kana risina kugohwa imimi nehanzvadzi yenyu ndimucharara mese muno. Muite mwana wacho nekuti imimi makuona kunge inini ndisiri kuita. Handi matanzi inini handisi kuzvara musha menyu kuita kunge inini ndizvo zvandiri kuda. Saka
ngatichiitei tione. Vakachema tikati nyararai apa pana chamukuchema, ngatiitei. Ndakazora tikasarera zvanhu anopenga. Handwazvona. Yeah. Thank you very much for telling us that. Thank you very much. Handi muri kunzwa munin'ina wedu uyu. Munin'ina wedu ari kutaura kuti ndainogadzwa dare kumusha. Zvese ndasingatombozivi. Ndaingonzi every time nenda kumusha kunzi kwaita dare. Ainoreva. Kutomirira kuti ende kumusha kunoreva. Saka ndiri kutaura nevanhu varume ndovandiri kutsika konzi right now. Handika. Kuinda kunogadza mukadzi mwana umwe munhu dare kumusha kwenyu. It's not proper. Mefa automuripa mukadzi uyu. Kunomugadzisa dare every day. Murume ari kutakura makuhwa mumusha. Ezvo zvavanofanira kumba kwavo achinda kunotaura makuhwa kumudikiri kwamoko. Mangwana hama dzikandibvunza ndikadzigwabvura konzi ane rafu. Because ndiri munhu ndichadzigwabvura hama idzi konzi ane rafu. Haadi hama dzemurume. But murume uyu imimi hama yatolerating hama yenyu iyi yemurume. Ichiuya nemashoko ekunyaya mukadzi muri kutolerata. You're contributing achitaura. Hamusi uchibvunza kuti munhu wechimurume rudzii anouya achitaura mukadzi wake asipo. Andimazvona. Saka varume siyanai nesi munogona kufona paWhatsApp nda kufona paWhatsApp. Siyanai nesitaira yekuti munoenda kunonyaya hama vakadzi venyu kuhama. Staira yekuti mumba mukatenga chinhu property mumba unoudza hama. Why are you giving track of everything that you are buying in mumba mako? Why uchidza hama dzako? Kuti takatenga fridge chinyuwani. Kuti pavanouya mangwana vai vachivhura vachiti totozviziva takaudzwa yakatengwa nehama yedu. Fridge yakatengwa nabhadheri, yakatengwa namai vedu. Yakatengwa nemwana wangu. Takatenga bhedha munyuwani. Zvese. Yes, my girls. Zvese unongochitaura chasara kuvaudza mubedroom kuti haatogoni kuita nikikiri yacho coilings dzachona. Kana kuti haasi kutombogona kudai ndozvasara. Ndopaunozongosiya maybe kuti vaudze, that is kana usingatovaudzi mai vako zvese kuti mubedroom makatodai, kana usiri kutovaudza ndozvinenge zvatosara. Saka uri murume here pakuti kudii papapa? Unenge uri murume pakuita sei? Yes, wini. Unenge uri murume pakuita sei? Vakadzi vakatanga kuti maproperties vachitenga vachiviga zvinhu kuseri mungavablema here? Hanzi naEdmo kubva nhasi achataura nezvekumba kwangu. Kana Edmo, no, tinenge tichiita kuti tibatsire vamwe hanzvadzi yangu. Tikuti tibatsirewo vamwe vamuzive, but chokwadi chiripo chakanaka. Wauita zvakanaka wauya Edmo. Waita zvakanaka wanyatsokuuya hanzvadzi yangu. Handiona. Vakadzi vari kunokutsivai zvamai vaita hanzvadzi yangu yanipo kuedza. Vakadzi vari kutsivai izvo zvamai vaita kuAfrica uko. Handina kuda kuedza kujekesera musuya hanzvadzi yangu. Handina kuda kujekesera, but wakangotsiviwa chihure chawaimuitira munhu uyu akanyarara nguva yese. Handinoti hana zvakataura, iwe wega wakataura kuti hapasisina kuti ndichaenda kunonyengerera munhu uyu. Marriage yakatopera. Iwe woga wakatoona kuti ni buda udzoke. Chimbobuda udzoke angasa request. Chimbobuda udzoke. Sorry, I just love one thing for sure, because unenge uri munhu wakatoona kuti hapasina kushandisa kauni kuti zvawaita unozviziva uchimutsikirira. Musataure zvinhu zvemumba menyu nehama. Hani muri kuzvinzwa? Musaende kunovengesa vakadzi venyu kuhama. Protect your wife from your relatives. Sometimes this is the truth. Relatives can be so nasty. Relatives can be so nasty kumukadzi, especially kana ari muroora. Varoora havadiwi zvokumhanya kumafamilies ekwavakaroorwa. Hapashayikwi mistake, hapashayikwi zvinotaurwa, hapashayikwi zvinotsvagurudzwa kunzi anzi akaipa pakati. Ati muri kuona? Saka ndikakuenda kunowedzera. Umwe muroora asina chaaita achingorogwa, anotanga kutongo achingopinda musha asati atombozikamwa. Vanotanga kutosvora kuti upi chirakadzo chakanaka vachati chione, bhozi akagara vangosvika first impression yacho vakagara tongosvora muzokutanga. Saka rega kuenda kunowedzera zvinhu kumba kuhama dzako uchita zvinhu zvemukadzi. Mukadzi igosipmate yako. Igosipi radza mutsvage vanhu vasingakuziva sere ukavadzi hwenyu kana zvanetsa munotraya mastrangers. Munobatsirwa ikoko. Hamuendi kuhama nenyaya dzenyu idzi, because
kune kuri kutoparadzana zvokuto hamuzozvigadzirisi, hamuzogoni kuzvigadzirisa. Mangotakura nyaya dzemwera dzokuhamaka patove neruvengo rwokuti mangwana chero mukazodanana muri tu mukazodini, pakaipa, panenge patoipa, panenge patoipa. Saka vanhu be very careful, tread carefully kuhama dzenyu kwamunenge muchindisa vakadzi venyuko. Chana chezhira izvo zvakawanda izvo zvakawandisa zvokuti uri muroora unosvika mumusha kudai so nokuti mune vanhu vanoshina, vana vamwe vanoshina, vanokutesta vanoda kujoinisa zvigure. Ukangoramba kujoina zvigure kanoti enemy yekupedzisira, you be the worst enemy mumusha imomo. Ukangoona masecrets emumusha kuti pana vamwe vanenge vanomuka usiku, handiwana vakati handi, ukangoramba chete wapinda bisi, wapinda bisi. Saka arume kune zvinhu zvekutaura kudzimba dzenyuko, kuvahama dzenyu kune zvinhu zvisingataurwi. The fact yekuti wakasiya kumba kwenyu vanasisi vako, ukasiya mai vako, ukaenda kunogara natendai akasiyawo mai vake nababa vake kwavakabva uko mukanogara mese, zvinotoreva kuti makuita life yenyu muri tu. Yes, mune hama, but kune maissues emumamenye kuti hama no matter what should not be involved. Sit down, find a solution to your problem. Netsanai, tukanai, tauranai, zvopera pamba penyu. Azviperere pauviri hwenyu zvokuendesa kuhamara tove drama riya, unless makuzoti marriage hapana kwaichienda. Mamarriage akawanda akaputswa nehama, mamarriage akawanda akaparadzwa nehama, akawandisa akaparadzwa nehama mamarriages, nokuti waitransporta mashoko iwe murume uchidza kuhama, hama dzikazouya neaction manje chaiyo ende uchazvimisa hauchakwanisi, hauchagoni. Zvakunetsa manje, inosvika pakuparara marriage nekuda kwehama. Chero mukazogadzira mangwana muchagara muri tu, but mukadzi asingaendi kumusha kwenyu inenge ichiri marriage yedu, nekuti ukafiwa haindi, because anohlaka zvinenge zvichita kumusha kwenyu, haindi. Indakambonyaiwa ndikagadzirira vanhu SIS kuri kumariro, ndikanyatso kuwana ndichienza kuti wapati wena kumusha wena pamoto wena, ndikasvika ndikanyatso kuvagadzirira SIS inokwana, ndikauza kuti handichinyeyo zvokudaro, ini vaito nditi wezhira, vaingoti uyu wezhira vanhu vemasvingo, ndikatirera wedha kuti vanhu vemasvingo ronetadza kuti masvingo takaita sei, iroro ramunogara muchitaura muchinditi ane vanhu vekumasvingo ndichakutadzai unhu hwacho kuti ndakaita sei. Siyangai nezita rangu, handakavaudza point blank, ndikatisira nezita rangu. Musi uyo ndakararama kuvatambuba, ndakarara mota, ndakavapa 3 days dzetambo kuzvisungirira, ndivabati vavakachinya vasina kungoti ndikuuya nekuseri, ndangobudikira nekuseri kudai kwavanga vachibika pamariro, kwava zvangu vachitondipedza. Ndikati saka ndo zvamatonganira kuseri kunoti muzotaura nezvangu, ndakanyatsa kuvabvunza. Saka pamariro pesa muti dzakunyanya munhu afa muti bhizibizi neni, maiti gwenyi neni, makambondana kufura chinyara, vamwe machembera kunyara chekunyara, unongoti unyatso kuona kuti zvaenderera. Ndapedza kuda ndadzokera ndakanga ndakuvapindira 1 by 1 manje ndichivaisira mameseji 1 by 1 mumwe nemumwe panhamba yake ndichimuudza nyaya dzake. That the only way yanga iripo ndaigodii, ndatodzoka manje ndakudzoka ndakunyatsa kuchivaudza manje mwe nemumwe ndainyatsa kuisa meseji 1 by 1 ndichimuudza kuti ine nyaya dzenyu ndakadzihwa imi dzavakaita paya dzekuti vakatora murume watete, ndakanyorera 1 by 1 nanhasi vanosimudza mati havana matenenuko, havana matenenuko kutaura kuti upi benzi riya. Ndakati ndatisvika ndinoda kuvaunyorera 1 by 1 ndichivaudza kuti mungamutapedza kuti iye hazvishandi zviya, imi makazodai mukadai ndichivanyorera. Vakabva vaindisa kumurume akati inandizvizii pedzera naye, andisipo ini pamaita gwase zvipedzera naye, hanzira machadzonotendai manje papana adhimini aripo dianga pana adhimini aripo apina. Ndichivaminyorera 1 by 1 kuti ndandawanikwa ndichinyatsa kunyeiwa mai wana ndichiita zvakaoma. Saka chiimajinai kuti dei akanga achinda kusaiti rehama dzakachinondinyaya kuhama ikoko musuwo ndaizovanyorera tsamba iyi. Ndakamboita vamwe sekuru so kokuhama dzemurumoko, ndakamboita vamwe sekuru so vakanga vachindinyeya meseji yobva yarashika. Ndakambokuudza nyaya nditi
vachindinyeya so vaida kundinyeya naumwe mainini handika ndobva message yazo vakatonditi kwanzi upi uyoya unopenga idhodhi chairo kureva inini ndakavashura nhasi havadi kana kundiona guys murume mukuru kunditi dhodhi ndikati alright message ndobva yarasika ndobva ndati message iyi ndobva ndaenda kuna mai vaya ndikabva ndati nai mainini kune message yauya message yanga ichiya kwamuri asi muna kutagwa pandini handimaona message yenyu iyi zvikanzi maiwe kana kuti mainini vakandisira maone kuti ndione katakara handizivi zvikanzi maiwe ndikati what was going on vandiudza kuti pane nyaya yakanga yaitika nyaya yakanga yaitika zveshuwa hanimona ndikataura zvandakanga ndaona ndobva vagwadza kuti ndazvitaurire hanimona vakuti ndichidhodhi chairo ndobva ndanyatsa kuvagarira pasi ndobva ndanyatsa kunyora murabaraba waro tsamba bai mwana handakanyatsa kuvaudzazvo ndakanyatsa kuvapedzera ndikarisenda tsamba riya ndobva vandibhuloka shungu dzanga dzisina kupera ndobva ndanyora rimwe tsamba ndobva ndatumira kune mukoma wavo ndikati ndisvitsirewo kuna sekuru ndiki ndobva zvanzwa kanaka ndikati ndise forward rayo ndobva vangotorawo vakaforwarda saka message vakamawa saka tisasangana kumariro kumwe mumariro ka hakuna kwamhorisa mwe tikakota mwana wangu tapawo yake ipapo mwe nomwe yangoitawo yake kumariro kumusha kwawo ikoko nichingoitawo yangu ndikoko hanimona pane mambo kuti unokuti ndo zvazvinenge zvatosvika pakusvika ipapo ndo pazvinenge unokoti ukatodiwi mufani wasina kudi mufamily asi nokuti moti ndopedza ndoga saka unoona kuti kana uine mubackup yemunhu wako ka hanimona unotoziva kuti unozvimirirawo chiimagina munhu wako ari kutononyeya mashoko unowanepi simba rokudaro because anotokupandukira pamberi pavo anokupandukira pamberi pavo ini totozikama kuti ndonyora matsamba vanozvisa ndonyora matsamba kuwhatsapp hanitoedza kupedza pavanhu unonoregwako kana ndavata kuti ndokunyorera tsamba rako ndokutumira kuti uone kuti handikuhli handimbokuhli tsamba rako ndinokunyorera ndokutumira ndichikudza nyaya dzako dzandakaudzwa nehama yenyu ndichinyatsa kunyorera ndokupandira ndivengai hama yenyu tione vengai hama yenyu because tete chimbofara kana chimbosatova nemaonoregwa ndinhingi ndichimbobvudza tiko ningi vahaufa ndichiudzwa nyaya yako vaya haufa ndichiudziwa dzose ndozvinyatsa kubata one day maise besu ndinonyora pi vatozviziva kuti unonyoregwa tsamba hallo dia hallo wini wadona ndikati vatisho munhu mukuru zera renyu sekule hamunyari kundizitotini hamunyari imi ndimutoriri iro rinonyumbwira mvura ndakatsa kuvadaro ndikati imi ndimi iro charo rikuyanza kutonyumbwira riri muchemba next time musafe makandiudza mashoko yauya because muchazofunga kuti jesu ari kudonha ndakushurai handisina zera nemi muri munhu mukuru nanhasi ndovakaona nokoti zimukazi riya zidhodhiriya amheno zvakaoma mamereji zvakaoma hazvo ndakapota makore ndakachengeta mereji hallo dia hallo SIS MELLY maswera sei mushe kuri sei bhobho tupike nyama kutaura nhasi andifungidza mamwe makore dharadhara uku ndakambowanikwa SIS MELLY unozozviseka izvezvi but panguva iyoyoka unobatikana. And I remember rimwe gore it was 2007-8 kuku ndakaroorwa saka takaita problem nemurume iye anga kandiroora zvekuti munhu ainonoka kupinda mumba achiuya kumba late chichi saka the other time amwene vangu vakauya kubva kumusha kuzotiona ndokubva ndakutotaura navo nyaya iyi ndichitofamba navo muroad zvedu tichitoenda somewhere ndibva ndati mama mufunge mwana wenyu ipapo tanisati tombori nemwana mufunge mwana wenyu anopinda mumba kunze koedza mazuva ano unotomuona kunze kwaedza achipinda mumba munozoti SIS MELLY mhinduro yandakapiwa namai vavo ndakanzi kudini zvakanzi amai anesu mutoshinga kugeza mai anzi kana kuti mozora mafuta motsvuka that time ndandichiri mwana mudiki SIS MELLY mundaingozhinya zvimwana udiki ndaingozhinya ndikuti zvokuti dai anga ari makore enayo ndingadai ndakambovabata mai vavo ndakavaroora vakanditi anzi motoshinga kugeza mai anesu munoziva kuti uyu mwana wangu uyu mutsvuku ende munhu wacho mutsvuku ngemukaradhi saka motoshinga kugeza kana kuti motsvaga zvekuzora
vaikupindura mhinduro inorwadza zvinyoronyoro vobva vapedza zvavoti zii. Ndokubva futi tafamba makore vabva vazonzi namama vangu munoziva vana ava daita vabatsira because that time zvinhu zvanga zvaoma murume uyo anga kutoitawo zvake. Apa tandichiri vana vadiki mama vangu ndibva vasangana navo mbva vati vana ava daitaonawo nzira yekuti tivabatsire mune zvakanaka tivabatsire munozviona sei. Pese mai vangu vakangounza topic yekuti ngatibatsirei vana vakavapa ansa yekuti hanzi iyeyu herozvo asida kutaura zita iyeyu Firimoni angadai atori kunesting izvezvo anga atodairwa kunesting zvakanaka papazongouya imwe mhepo yakazvibvarisa mhepo kuchibhigwa ini moti ukangoti ungotaura chinhu chimwe chino dai hako paipai wakagara waenda kunesting dai zvezvisauti uri kunesting zvako kungoti so dai zvako pai wakaenda kunesting kana kuti mutori pakati pekufara muchitaura nyaya nawo zvakanaka kunzonzi panopangosara mawiki mashoma kuti uende kunesting toshaya kuziva kuti mai ava vakangogara vangondimaka ndichipinda mumba mavo ndisina kana zvandavaita apa ndandichitori mwana mudiki ndichitori very innocent. Saka ndozvimwe zvokuti kana wakangopinda wakavengwa sisimeli nometa kuti unovapindura sei unotaura navo sega hazvishande. And that time ndandiri mwana mudiki ndaisapindura ndaingoseka. Ukavabikira chikafu apa wapakurira zvonzi ukabika raisi zvonzi dai maziva zvenyu mabika sadza ukabika sadza zvonzi dai maziva zvenyu mabika raisi aingori against everything chawaita. Saka zvine izvozvi zvinongogara unoita bitterness mwana mudiki zvokuti paunozoda kuzopinda marriage yechituka unongopinda kuti uri trained soldier already wangoataka nevanhu vasina kukuataka experience kwawakabva unopedzera shungu vanhu vasina kukutadzira wakuda kutongodzosera zvawaitwa kumashuroko. Right, thank you very much. Ndakanimbokudza nyaya yambuya vangu indokudzai dzangu chaitikuredzechi mina ndikudze zvaitigwa mai vangu nambuya vangu zvakamboitigwa mumuzi vangu inini nambuya vangu inyaya yekuti vakasvika pakufa vachingotaura nezvazvo kwarogwa handimoziva vanhu vekwedu kumasvingovo futiwo sometimes mai vangu vanabva kushurugoko varogwa nemunhu wekumasvingoka mbuya vangu havana kufara moziva vanhu vakare ava vanga vakazvidza kuti ndichatsvakira kuda nguva nemusikana wemuraini here kuti wakati ameno kuti wakatasira ipi wakazi ndichatsvakira mwana wangu mukadzi yesi mamoyo macho ndichatsvakira mukadzi wangu mwana wangu mukadzi here ndobva anouya newake mukadzi wokushuruka mbuya wangu havana kuzvigamuchira kusvikira panyaya nedzokudza iya yekuti pakufa vakaramba kuti vaigwe mumusha giraji iri rakatotanga munhu achiroorwa hani muri kunzwa munhu achipinda mumusha ndopakatangira giraji hanzi vauyiwa navo vainda vasvikanzi vatigira munhu wekumushuruki mbuya wangu vamboda kutsikatsika vada kuita zvima chichi murume akati baba vangu akati ndiye munhu wandoda ndiye wandatoya naye iyeyu zvevenyuva muri kunditsvakira vaina handingazviwisisi one day yesinikiwe one day mbuya wangu vanodzaka pefoma vauya kugweruka vachibva kumusha handika vanga vane imba yavo mbuya vangu yanga iri mukoba foko vati vairendesa saka vaigara kumusha handi saka vaiuya kuhotora dzimwe nguva mari yavo kufoko kumba imba yavo yekufoya voenda kane kumwana wavo vachimboinogara kumwana wavo handiti ndobva vauya kumwana wavo kakuya vauya kumwana wavo vanzi vakanga vati kuna mai vangu nditengere ameno bvudzi akambengedza apinda kudhara madhezi waya andika mai vangu vakati ndichakutengera iko kana ndatambira mwedzi wapera saka ivo vakafila kuti vakatsvinyikwa apa kuri kunzi vakanga vaona picha yambuya vangu mai vamai vakapfeka idzodzo dzangadzichikobhuya ndichadzibvudza kuti dzainzi kudii hanomona dzanga vakapfeka ibva tondodzidawo vakaita kutengera ikwira kunosvika ndatambira havana kusvigamuchira kuti mai vake saka kavanovatengera ina hana kutitengera ndobva vauya hanzi vasvika kumba kwakuya ndobva vamusitting room anheru pakudyiwa handimaona ndobva vabikirwa nemusikana kwabikwa raisi nechikeni nechichichi ari muzatodhara vanhu raisi nechikeni ayakakosha kuzimbabweko ari muenzi vauya mbuye ndimi vamwe nekavaya vabikirwa bva vanyepedzera kubudikwa nemudzimu mbuya vangu aitofamba madhirama kuti dzimwe ngandopofunga ndokwandakazvitora handimaona mbuya vangu aitofamba madhirama kwai ndobva vagara pakapeti aiti handigari pasofa handimaona handigari pasofa musana wangu saka vaigara pasi pakapeti yako chaipo kwai ndobva vagara pakapeti dai vagadzikwa mutrei ndiro yavo ine raisi iya nechikeni kwai vagara paya kudai so thank you kufa vanzi vagara pasi kudai vatora spoon kudai vati foko raisi vati mumuromo mavo handika kwai vanotisa vati foko vafokora nespoon raisi aya vaisa pakapeti chitutu cheraisi vafokora futi imwe raisi vaisa futi chitutu cheraisi pasi pakapeti ava vazviona vati vakutarisana manje mwana wavo nemukadzi namai vangu tisa kuti kundepi kutambika vakunyepera kubudikwa vatora futi vakaita zvitutu zvemaraisi zvichiiswa pasi zvichiitwa zvitutu
vachifoshora mwana ndobva kubvunza kuti kona mai muri kuita sei handiko kwai ndobva kuti bhitiri pasi kudai ndobva kuti vachikunyumuka vari pasi vachimuka kwavakatikutora kuti kwai mane zvavaitaura mashoko avo aiputsa vachitaura vachiita kunge munhu adi asvikirwa nemudzimu mwana wavo kanzi manya batai mai vasvikirwa batai nauko kwanzi namunzi wangu ndakaramba ndakachena ndaiziva kuti ndevadramaka kwai ndakaramba ndakachena kagara svikanzi batai nauko batai makumbo tidedze munhu batai makumbo madezi eyo kwave nemuprofita aigara ku49 Skamastreet ndofunga ainzi vasigauke vakawanda venyu vagogwe ndofunga munovaziva vainzi vasigauke so vaipinda apostori imwe chechi ameno chichichi anomaona time yacho iyoyo kudhara changorogwa muntaraunda kwanga asati akunamata ipapo kwai vabata vaiva kudai so kwai vachizama kuda kubhidhirwa vachizama chikwira musoro pedaise pachikungurwa china musoro pedaise chinopinda mutino wachidini mai vangu kwai ndaramba ndakachira ndakadla singati madhirama yatanga anomaona kwai vakatanga kuti watanga kuti nguva munhu ari kujova so nge munhu ari kujova kwai ndaraunda ndobva amanya kufanira mumwe wemukoma mwana kana bamukuru vaigara ku13 ko ndobva vanzi manyai mai vari kubudikwa manyai kwai vanhu vakamanya anomaona kwai vanhu vakamanya vachiuya vakati mbuya yangu aendera maposa vana maira posa vadhirama vanaposi ava vaivemira gumbo kwai vanhu vauya vaungana pepachitadza kubudikwa kwatedzwa ivo muprofita zikakweyo ku14 uya auya handika aona kwai asvika akati ndofunga ngari muprofita enhema kwai akati ndikuda kutoti ndihake vakwanise kuti vataure zvinhu zvikubuda kwai vabuda vapai vataura vakutaura neko uye mukadzi uyu vachinongedza mai vangu uyu mukadzi uyu hana kufanira mukadzi uyu hana kufanira mukadzi uyu unezve kumucha kwake zvichakuchongorodza mangwana itakara vari pedza mukadzi uyu agara atoina hana kumira mushe kwai vachitaura nezwi iroro handimaona vanhu vese vakati handimaona hama dzemama dzikati dzekwababa vati zvinhu zvakatombodiscasa mufamily zvinhu zvakatombotaurwa iwo murora zvinhu zvakatombotaurwa kwai hama dzikati dzakatombozvitaura kwai mamangu kavati saka mabudirigwa inini saka muri kuti makambozvitaura saka mutombogara mandikiri mataranjiniya kwai vakataura toshi yose vachinyembera kubudikwa mai vangu ndobva ngosu amene zvabudikwa nani kwai ndobva mai vangu vangoda mai vangu ndobva ndangosimuka kwai ndobva ndandopinda bedroom vangu ndobva ndafarato kwanzi murume wangu avati kukochi mbichini kuti kuna mai kuti nani ndopakazona kuti apati mai dzinonzenzidzi ndobva asimuka ndobvatira mukadzi wake mumba muya kwai zvikadzi akudakatodinisakalisa mwana wangu kalisa mwana wangu onai kalisa mwana wangu akura kwai vari kutaura nekavoisi kaya anomaona vanhu vakunondopa mai kuti buda vachiedza mudzara wangu mudzara wangu akati handibudi madhirama ngavarege dzibhegi ravo imi mukoma torai mai minde navo torai mai minde navo madhirama akada kusemaparadza musha wangu mudzara wangu amira nemukadzi wake anomaona musi iwoyo kwanzi havana kuvata pambapa vakatogwa nabamukuru vakaendwa navo vanoti ndikiri yaya uye muprofita yaya vakatongodlawo mari mahara naivo vakanga vabudikwa ava vakazogona kuti zvibude sei vainde ndobva vainda havana kudzoka kwai ndobva vatumigwa mari yebhasi ikoko ku13 ikoko kwabamukuru kwavanga vati vatumigwa mari kaimudza vakudza vaenda kumusha nemagosari zvakanosiyiwa kwabamukuru vavo ndobva vazokudza vaenda kumusha handitika ndobva vagara rinenge gore chaivo chaivo vasina kumbodzoka mai vangu vari kutoni handitoindikowo ivo vachiiti handiuiko vakagara mugore chaiko chaiko right vazoti after gore handiti munozongosvika pangoti muri hapana kutamba vadzoka anomaona vazodzoka kumusha kwaikwai vakabereka dovi ravo vaiva vane nzungu dzavo vaiva vane nyimo dzavo vasvika kumba kwakuya manje ipapo ndo pavakazopefoma last straw. That was the final blow kuna mumzi wangu akati you know what, if it means kuti marriage yako chiparara nhasi nokuda kwamai avo yochiparara nhasi hazvitichandi kwai vakasimuka kudai so vatanga kunetsa izvo zvokuita kukwira kunetsa zvokuti ndobudikwa izvi vanongobudikwa kana vaya kumba kwai kuenda mukicheni chavo kunonyatsonotora cheya anozati makicheni ade kuzimbabwe kudhara taisa makicheni chairs ayani chichi kwakunodonza chair pakicheni table kwakuisa apa kwakukwira pacheya kwakuisa gumbo gumbo kwesinki kwakutanyanga sinki vakadai so anomaona vari pamusoro pesinki kutanyanga uye vangoendeka madram kutanyanga sinki kudai so vari mumuyambi atika kwai vakuda kutoti vageze upa musinki musikana basa ndokuvabata kudai so ndokuvati muri kuitei nai mai ndobva adedza mumzi wangu kuti kuvari kuitei ndokuvabata kudai kwendivonyepedzera kuti kubudikwa vachibudikwa vachida kutogeza vaipefoma madhama mbuya wangu mai vangu ndopakati this is the final straw kubva nhasi andika zvakadaro kuti yatovei kuchuza because this is not it isingi vabva kwese kwavabva kuti vazogezera musingi yangu yemukicheni mangu ndomavati vakwire kuti vati vaide kugezera imo mukicheni vanga vasingaroi career life asi kuti vaita zvinhu zvokuti ndingati kudiko handizivinga kuti mbuya vangu asingawi vanga vasingatorwi
handinonzwa apa gona sekuru vangu sinyerere zvake sinyerere handipinda kuti vandekudza kuti vaisa chingwa madhikiri vaisa chingwa chamunenge mabva nacho kumuchinda kuholiday ipapa mavhara chikoro mopuwa mopuwa motenge kana chingwa chinzi monodya kumusha kuti vonosvikosa dhazeni rose rechingwa mudhiramu chooma vakachichengeta achidla usiku mumba mavo ndivavozvo vanga vasingadi muroora by all means vanga vasingadi muroora by all means vanga vasingadi grudge iri rakasvika murufu rakapinda murufu vakahotspota mbuya vangu vakahotspota vana vavo vese kune vakazokura vakazoona kuti no isusu takutochengetwa nabudha vane mukadzi wavo kune vanhu vanove kuti zvokuti vamwe vanokura vana vanatete venyu vouya vodzidziswa gere votogara kumba penyu vachidzidziswa chikoro namai vako vokuti zinoti mai vedu was wrong vamwe vana vakazofanikira mai vavo ndokusara pankuru vangu vaiva ndogara ndichitaura panapa kuti vakaramba kuti mai varigwe pavakaramba mbuya vangu vanga vachiri vapenyu vakaramba kuti mai varigwe mumusha mbuya vanga vachiri vapenyu aiwa Fiona mudhara wangu akatrasaidira musi saka it was easy because kumusha kwedu vanga vavaka kuvaka sebhabhu kudhara zvichiri kukosha vakanga vavaka chisebhabhu ravo kumusha mai vangu vakarisiya vakati ndinoda mushada kunotenga vakatenga musha kulowa gweri kwavasina vanoziva nemurume wavo vakati ukuku it's a no go area saka vanga vasingasaindi ndokuzvipedza kwavakaita saka kutochara pachidzoka nemaperformance avaita vanga vasingasauyi vaingotaura nemwana wavo pafoni kwakune mazilandline aya amafonika vaingotaura pamafoni kana vasuwa mwana wavo kana mwana wavo ndiye anouya kumusha ivo kuchainda kwakusingasaiti wakazvarira shuba because that was the final straw nekuti pakazonzwa kuti vatenga musha uko vakarwadziwa vakanzi torai iwoyo uri kumusha torai muuya hatichauya torai iwoyo watatavaka itai yamoao hanimaona vakatora bankuru vangu vakatotora isu vakatora hanimaona so igrudge yekuti rakasvika pamurufu kusvika pavakafa panyaenda kuziva kuti vakati vafa titega tave vana tichitinodza kuti kwafiwa kuno kutinodza mbuya wangu nabangu kuti kwafiwa tikuya nebhodhi yamai varigwe pane murume wavo vakabva varamba rakatanga vari vadiki vari musikana vachangopinda mumusha simply because waroorerei munhu wekushurukwi vanhu vekushurukwi matambeni wedzinonzi tambeni rinoreva kuti mahure vanhu vekushurukwi munhu anozora lipstick vanhu vekushurukwi vakamufanana nekuti vanhu vemutauni handimaona because vapadza negweruka saka vanenge vakakurawo vari exposed kumalipstick kumachichi handimaona semunhu anga achishandawo waendawo kubasa vaizarawo kamalipstick vachiindawo vachididi vachionekerawo zvasingadiwi kwagutu izvozvo munhu anozora kupenda miromo kwainzi kupenda miromo kunge munhu asha munhu ihure ani muri kuona ihure saka vanga vasingadiwi kwedu kuna masvingo vanhu vakachava kuve exposed manje kuti kupfeka trousers kudini taiti tichinda kumusha paholiday chaipo handika paholiday munototagwa madresi akareba akatsigaya hamuna bhurugwa vanotakura china rikumusha because haritodiwi ranga risingadiwi kwagutuko ranga risingadiwi trouser haridiwi iko zvino ndopavava exposed handimaona so wesimukadzi mutsvuku mai yangu ranga riri yellow kai mai yangu ranga riri yellow chairo kwechele kunyepedzera yellow ndoroti waitoti ukavaona soti asi munhu nemukaradzi kwakatodza zvimalastibon zvokuba kwedu handimaona so gurutori ruvengo rwakatanga kupinda munhu ari musikana handimaona zvokuti dei ipapo mudhara wangu akangobhaiza akaenda kusaidira moms wake dei marriage iyi yakaparara but akagona akamira nemukadzi wake saka vakazongoparidza zuva rerufu vakabva vatotama zvekutochinja zvese kutoti each man for himself handizivi iyi kuti nditi chii chakaitika kana kuti chakaitika handizivi ndisemubankuru vangu ava vandaitaura vaya vakatumira mwana wavo musikana infact mwana wavo musikana vakaita mwana nemwe mukadzi asiwo vakaroora saka mwana uya achikura aigara nambuya saka vanenge mwana uya anonzi akabara nzungu mudura musikana aigona chikoro ndobva bankuru vachitoda kuparadza mwana nekusati vairova sei ndobva atizira kugweru kwabamini auya kwababa vake kwedu kwabangunini kunobva tagara naye ndidi wangu ndobva taungagarika ndakutokisa chikoro ndobva vaiudza mukoma wavo kuti mwana akariuya kunoku mwana achadzoki mwana akutsvagira nzvimbo adzize kunoku asvika papai ndobva atsvagirwa nzvimbo yekuti aende kuchikoro handitika chikoro zvakafarwa akagara vhiki rechi2 vatogatenga maifumafanga kuti aende kunodzidza chikoro mwana akafamba makuseni achiita kunge akarohwa nezvinhu achiti ndiri kuda skadi mwana womusikana
mwana amwidoro mwana aita zvechechi mwana chi akati ndikuwa kuda doro skadi vakati skadi pane pamba pana munhu mwadoro skadi rei zvikanzi ndikuwa kuda skadi atova chapasa kuti nda kunzwa musoro asi ndikuda skadi vanhu vakabvunza kuti skadi vanhu vakati mupei rakanotengwa skadi akaikapiwa nanhasi it's a mystery even kwandiri vanhu vekumba kwedu vakafa chitedza kuziva chi chakaitika vanhu babangu namai vangu chii inyaya yekuti yakanga iri pamuromo pavo but hatina kuwana maanswers ndokubva vatenga skadi bva vamupandobva kugudzira skadi yakapedza akavata kudaro akavata the night haana kudya akamuka makuseni mangwana akafuma ari wese achiti musoro wangu uri kureba handichika pane vanhu vakapfeka hembe dzeblack vauya kuzotitora handiti ndiendese toilet ndobva abatirwa namai vangu nemusikana umba webasa namainini taimuti mainini vachienda naye kutoilet kudai vakasvika vakamupinza mutoilet handiti akagara patoilet handichimona hanzi agara patoilet ka hapana chakaitika mutoilet akazama kusimuka kwaine musikana webasa akareba kudai kureba kuita kureba achina mudenga kudai so ndobva adzoka kudai so handimaona saka musikana webasa akavhunza ndobva atiza ndobva atakaudedzera tichi mama uyaimuoni mama wangu ndobva vauya ndobva waona kuti achireba zvekureba kupinda mudenga kudai so ndobva adzoka ina ndiri kuchikoro ndandiri mukuru kwaari takangosenda kuti mwana 2 years handimaona ndobva adzoka isaenda kuchikoro pamaholidays handimaona saka ndandaenga iholiday pandaenda kuchikoro iye anga akamira chikoro chizobvuka obva obvaenda kuchikoro ndobva areba ndobva vati chii kwai ndopakati chii what's going on chichiri kuitika akabva ati pane vanhu vakapfeka hembe dzeblack vari kuda kunditora vatonditora ani saka aita zvokutogwa kudai so vari kumubata kunomisa pambedha tavatika aita zvokutogwa kudai so kuti musanditore musandibata musasiyira ineni ndisiyei kureva kuti akabva kumusha kwakadii akaberekeswa zvinhu izvi akauya nazvo handimaona asvika paipaya ndobva angoti avata kudai vachingomubatsika kudai so ndobva tanga kutogwina handimaona mwana angane chi 16 or so ndobva tanga kutogwina kudai so handimaona 15-16 papa vatanga kutogwina ndobva toshaya handimaona akagwara one day lechitu ndobva shaya vanhu hapana munhu akazvipiri vanhu vakati hazviiti vanhu pakauya even vaiva vanotakura vaiva zvitunha vaiva vakaramba vaivangu vaiti kana mwana uyu hazviiti kuti anganzi afa anokufa nei munhu akandurikwa musoro nezuro hazviiti but vanhu hapana munhu akaisa musoro kuti mwana anogona zvakadzongotaurika after atovigwa handimaona kuti mwana uyu pane zvakaitika chionai pandoti pari strange ashayika handiti ndoranga kufanira mukoma kamusha kuti imi mwana kuno kwadini ashayika but pokoite mwana akuna kuisika vangoti uyai nebhodhi yake kunoku just like that torai bhodhi yomene yekunoku just like that esamanda ndobva vatotsvaga chii ndobva vangu vatoenda kudhavhuzikira kuya ndobva yatotakura munhu chiya kuti ndakumusha hapana kana mubvunzo wakabvunzwa kumusha kuti zvakadika kuti kudii mwana akasvangovigwa asi akavigwa achibuda ropa muminomo achibuda ropa mumuromo achibuda nefuro nefuta dziranga neshungu ndobva angovigwa hapana zvezvokuti vabvunza kuti chii chakaitika kuti zvakafamba sei hapana kana mubvunzo wakabvunzwa kungonzi mwana afa bva angonzi ngaavigwa zvongopera zvikadaro zvinoyo zvakaita kuti even mudhara wangu namai vangu vakadzoka vachingoti chii what is going on nakuda chii chiri kuitika but pakashewa mubvunzo kana kuti munhu anopindura handimaona so kumafamilies uku kunorogwa vanhu kunoitika zvakasiyana siyana ini ndakadozviona kwedu zvichiitigwa mai vangu chaiko ndokandazviona asi vangu vainge vogamba rairaingoti I don't care it's either you or me saka vaizvisa ivo first probably nemurume wavaimira navo probably ndosai vakasurvive vachimarriage for so many years atimaona saka vanhurume chisvika hedu kumapeto tambotandara be very careful on what you say kwaisi kwedu havigwi kunongoya tudhara twakapetana nekuchembera kubva zaka tototi paendwa kunogara gata kana vachitombogara gata zviri nani uko hakuna kugarwa gata kana kudii magata anogarwa kweduko but hakuna kugarwa gata zvakangoita kuti vanhu vesuspicious what happened hamona but saka vanhu vangozokonkluda kuti pamwe huku yazvamasayai hamona ndobva yangodi yangoguma nokudhedhi vangu vakusaidhira moms ndobva yangoguma yakadaro saka kumamisho kwatinororwa uku varume vedu musaenda kunotaura zvinhu nehama dzenyu muchitaura vakadzi venyu munovaisa panguva yakaoma yes Natasha how are you love you too baby girl munoisa vakadzi venyu pakaoma pamunoenda kunotinyeya vakadzi venyu nehama dzenyu muri kuisa vakadzi venyu pakaoma ende varume kana
magara manga makaita mistake iyoyo yokunonyaya vakadzi venyu kuhama dzenyu chibai madzanasi mira nemukadzi wako nokuti hama idzi dzimbofidza akazoda mukadzi wako kwezvokunyeva zvazvi mira nemukadzi wako mira nemukadzi wako chero zviite sei be on your wife's side vati wakadyiswa it's okay hatinoisati unongosina kudyiswa mira nemukadzi wako because otherwise unless kana usingasadi mukadzi iyeye takura makuhwa chinovaudza mira nevanhu vekumusha kwenyu kuzoti imba yako yaparara uchaita munhu wokutangazve uchagara uri munhu anenge achingotanga upenyu uchingotanga upenyu everyday uchingoita munhu anenge achingotanga upenyu everyday vamwe vachienderera mberi nelife. Saka I hope kuti nhasi ndabatawo kwese kanditika tabata kumasrei queen asiri kuda ana yanoti my type tikabatawo kuna namoms vakagara kudheni vari kunzi nemurume haushandi vachimirira kuigwa salt nekumba vachichinyigwa nevarume tikaendawo kuvarume vari kuita basa rekunotaura zvinhu zvemumba vachinonyeya vakadzi vavo vari kuita competition nevakadzi vavo vanorwadziwa nevakadzi vavo kana vakaita progress. Changa chiti china chinhu chanhasi ichi pano padiaries. I hope mabatsirikanawo 1 or 2 zvamawana tichange tichifamba tichienda takadaro tichienda takadaro tichadzoka time ndombotaura neusiku tombotaura nenyaya dzechihure. Varume vanohura muzive the consequences dzekuhura muchirohura kunze muchidzoka kumba. I will bring the life around kuzvi 8 kuno ku 10 kadzi kuAfrica. Achika ma consequences ekuhura kwamunoita muchidzokera kumba nemiwo vakadzi kuhura kwamunoita muchidzokera kuvarume. Andika pane ma consequences anenge aripo amusingaoni anoku affectai ma relationships enyu. Mugoshera zati zviri kubva nekupi. Ndiwe wakanotora tapura wakaenda kunotovata na Grace wakanga usingasivi. Mukadzi wakanovata na John uchitindira kuti mukamurume kuti akambohura ndo pazvinenge zvasvika apa. Andika saka muve nenguva ikozvo muve nemasikati akanaka 13 minutes to 2 tobatana time andika kuzvi 8 uko timbotaura nenyaya yevarume vanohura. Kana makuuya make it a date kuti kana wakuuyawo tega vako for 5 vana havasi kuona notification. Guys, people are not seeing notification. Ndizuka akaita izvi handitika hatisiri isu saka paunouya ingotegawo wako handiti. And also handika vari muUK vari kuda kutengesawo Avon handika uyai tiite maside hustle uya undibate utengesawo Avon uite maside hustle. Mufunge Avon iyoyi ukatotengesa pamwedzi unotopuwa kana 450 pounds yekutengesawo nengwatoita commission. Mfunge ndasatomboziva kuti inotoita mari kudaro. Nditoona umwe posta masinjote ma1000 pounds. I'm like wow, kushanda kwako. So if you also want to have a side hustle paside kutotengesa ndika ndibate handiti ndibate nevaya vakuda futi zvemawigi mondibata mafuta aripo mondibata azomatoitawo 8 Africa inenge yave 6 kuno 8 kuAfrica ndichida kubika wangu chinenge tangu ndiri 1 bika kwangu kana ndichida pamwe sometimes mangwani ndabasa ndio bika lunch box ya mangwani but chaona I'll see andika right guys toba time move this way yakanaka ndichika bless you.